Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumane. This is it, another day, another interesting and informative program. Thank you for choosing us. Thank you for supporting us and making us your #1 online television station. What you need to do is just to click that subscriber button so that every time we post something informative, you will get a notification and you'll never miss it as well. Remember also to share with your friends. We have also 4 WhatsApp groups, group 1, 2, 3, and 4. There we also share the links of the program that we have put on air. Remember to follow or like our Facebook page. But if you join one WhatsApp group, don't join group 2, 3, and 4 because it is the same information that we share simultaneously in all those programs. My name is Robert Tapfumane. Ndofunga nezuro takakupai nyaya yatafadzwa muchena kana kuti Apostle Dunamis kana kuti Prophet Dunamis. Takavatsvaga mushure mekunge ndanzwa kuti vave kupenga. Matsvagira ndakavaita ndakati ayo regai ndimbotirai ndione kuti ichokwadi here munhu anoresponda kana achinge ave kupenga. Takazoita conversation, takaurana kuti aiwa uya kumastudios kwedu titaure nyaya yenyu tinzwe kuti zvakamira sei. Sekona kwamakaita mubvunzo wandakatanga kuvabvunza ndewe kuti zvakamira sei, muri kurwara here? Asi ivo vakati kwete, handizvo. Asi shoko rakabuda rekuti ndave kupenga nekuti ndakatanga kutaura zvimwe zvezvinhu zvakatanga kufungidzirwa nevanhu kuti ndinopenga. Chii chavakadaro? Vakataura kuti inini pandakatanga ndikati munguva yapfuura ndaiporesa vanhu, ndaiprofita vanhu, asi izvi ndaizviita nesimba risiri raMwari. The evil spirit was doing all that through me. Tikati asi vakazoti kupinda mumazviri handina kupinda ndichida, handina kupinda ndichiziva. Ndakapinzwa nemudzimai wangu ini ndisingazive. Mudzimai wangu ndiye akandiendesa kuNigeria, ndakaitwa initiated into that. Nhasi tinavo Prophetess Bolt Carter kuti vauye kuzotudza kuti aiwa zvakataurwa natafadzwa muchena ichokwadi here kana kuti kunyeba. Zvichida vamwe munogona kunge matowana mukana wekuti kana muchida kujoinawo izvozvo ndizvozvo, kana zviripo, kana zvisirizvo mukana ndiwoyu kuti vataure nyaya yekuti yakamira sei. Prophetess, makadi zvenyu? Aiwa, hanyi ndinofara makadi zvenyu. Aiwa, musi kufara. Hakuna kunyepera vanhu. Aiwa, ndinofara kwamuri. Kwandiri. Kwamuri. Asi mukati memwoyo handingati ndiri kufara. Exactly. Ndosaka mandonga ndiri papi? Ndiri pano. Ndanga ndiri kufara, ndanga ndakatongozvigarira ndiri kwandiri nemufaro wangu iwoyo. Muchitoita basa renyu. Ndichitoita basa renyu. Asi ndatodistebheka basa rangu kurakidza kuti hapana mufaro unenge uripo. Handitika. Munoziva kuti zvinoitika panyaya idzi sekuunzwa kwamakaita, iyi nyaya haisi secret, haisi chii. Prophet Dunamis kana kuti Apostle Dunamis kana kuti tafadzwa muchena ndindakamutsvaga. Ndaona pasocial media pachitendera nyaya yekuti murume uyu akupenga. Ndakati ano inini munhu ndakamboshanda naye, regai nditsvage ndinyatsoona kuti ichokwadi. Dai akanga handizivi kuti akupenga kuti haasi kupenga because handinyatsoziva level rekupenga revanhu. Ndingadai sina kuzvikwanisa kutaura naye. Ndosaka makazoona pana akauya pana akataura akati inini chandoda kuti nditaure ndechekuti handisi kuti ndiri kupenga, asi da kuti vanhu vandinzwisise. Mudzimai wangu ndiye akandipinza muzvinhu izvi. Natafadzwa makasangana sei? Ndisati ndasvika kuishu yekusangana tese, kuda kuti ndingotaura kuti ndakukutendai nemukana wamandipa kuti ndinge ndiri pano. Ndinoziva kuti zvinhu zvinonetsa kuti uzvijustifaye kunyika kana kuti kune vanhu, nekuti mumwe nemunhu ane muono wake, ane mufungiro wake. Mumwe anoti chokwadi, mumwe anoti kunyepa. Saka no matter wataura zvinengei, asi zvinenge zvaakutoda munhu pamwe ane maturity kana kuti ane level yespirituality iri padenga, anodhisaina nekuona kuti but nyaya iri kutaurwa ndeye kunyepa. Chimwe chandoda kutaura ngechekuti I think this will be my last interview pertaining this issue. Ndofunga ndine platform yandakadedzwa yaSismelis Diary, ivo vakadedzwa ipapo vakaramba kutaura anything. Because ndakazonzwa paPodcast yenyu vachitaura kuti ndakadedzwa kune imwe platform but havana kundipa mukana, but mukana vakaita sezvavo vakapiwa. Saka ndoda kungoti ndingotaura kuti this will be the last day that I will address this issue
on your platform Handiri. because ndo pavakauya vakataura nezita rangu rekuti Precious, vakataura vakabaka nevemhuri mangu vakataura zvakawanda because after all, after social media there is reality of life. Yes. After social media we've got kids and mavideos aya zvinhu zvinogara generation to generation. Vana ivavo vanokura ende zvinhu zvavachazoona. How will they feel vachiona kuti baba vachitaura kuti mai vavo vanga vari queen vemusatanic kingdom? Hazvipe picture yakanaka. Even kwandiri kwacho havazi vanhu vese vanokwanisa kugamuchira zvinhu zvinoitika pasocial media. Vamwe vanogona kutora mushonga, ndinofunga munonzwa macases ekuti pakabuda nyaya yakati ikatendera pasocial media, munhu akatora mushonga akatomwa akafa. Handitika ndinogona kungoti maybe I'm strong but zvichitondibreaka mukati mangu, zvichitondikanganisa nekuti nhasi ndinofanira kutumira video ndichichema, nhasi ndakana kutomborara nekuda kwenhau ipi nenhau iyoyo. So this is the last platform that I am going to address this issue. I don't want any media platform that is going to contact me pertaining this issue. If any media platform is going to contact me, let them contact me pertaining basa rangu randinoita. Ndoziva kuti aiwa ndofunga munondiziva kubva kare, taishangidzana zvakanaka, we parted ways zvakanaka, ndosaka ndiri pano mukati mezuva ranhasi. So to any other media platforms, handidi kuona ndichizofonerwa kana kubvunzwa anything pertaining this, because at the end of the day chandiri kuda ndechekuti ndingotaura zvandichataura zvinenge zviri kuvanhu kuzojaja nemafungiro avo, vachionawo nezvange ndaita sei zvandinenge ndataura. Nokuti munozoti panosangana vanhu kana kuti panoramba navanhu pane mumwe munhu anenge asiwa asi achiri kuda. Saka panogona kuzoita dzimwe nhau dzekuti ndinofanira kuti ndidestroye munhu uyu ndisaone aine mufaro. Saka zvinhu zvinogona kukanganisa, asi tifanira kuziva kuti pane vana varipo, no matter isu hatina kudzokerana, asi vana vanogona kurwara, panogona kufiwa, pane patichazoda kuungana mune ramangwana. Saka tinofanira kunge tichiita sei tichisira pevana. Ende inini ndiri munhu wekuti handifunga kuti ndati ndachembera, I'm 42, ndichada kuitawo move on nelife yangu. Kwandichazodawo pamwe ndicharoorwa, pamwe ndichazoitawo boyfriend muupenyu, anofanira kuiwo aine a clear picture yekuti who is Precious in a nutshell. Handitika despite what I'm hearing on social media, zvinogona kutokanganisa mumwe munhu kuti asvike kwandiri. Even vanhu vandinobatsira anogona kutotya kusvika kwandiri just because pane zvinhu zvinenge zvaita sei zvinenge zvataurika. So I just want to say before your questions, this is the last platform that I am going to address this issue, and any other platform yandiri kuda kuti ndizoita sei ndizodedzwa ndichitaura nyaya idzodzi. I just want also to add from what you have said. Kune vanondiziva that has also been following me for the last 10 years or so. My platform is there to build. My platform is to help people, especially those that also have been affected spiritually. That's why ndakashanda nemimi, because munenge muchiti muri kubatsira vanhu mune zvinhu zviri spiritual, zvingave traditional kana zvine faith healing mukati. This platform, as I said even yesterday, it's not a battlefield to settle scores. Exactly. So dai imimi kana kuti tafadzwa kana anyone else akandifonera achiti ndoda kusvibisa murume wangu, I don't do that. Mukatasa kana what I have done in the past in my professional life, andipe munhu platform yekuzorwa nemurume kana nemukadzi kana nehama. Ndinotone hama dzanga dzisingaonani dzakauya pano paplatform dzakagara pasi dzakamepa way forward. Ndinotone hama nevamwe vakanga vasingaonani takabatana takaenda somewhere vakanotsvaga chinhu zviri kunetsa mukati medzinza mavo, vakanenge vakatadza vakabvumwa, ndakatadza vakabatsirwa, vanenge vasina vachichenesana vachienda mberi. This is the kind of legacy that I also want to live at the end. Handidi kuti vana vangu eziva sei kuti vazogara pasi vakuzoti baba vedu vairwisanisa vana, kana kuti vana venyu vazoona kuti dai pasina murume uyo pamwe dai baba vedu namai edu vakadzokerana. Saka that's what I also do. Zvemubhedhuru zvinenge zvanetsa vanhu kune mamwe platforms anozviita, but not here. Had I known kuti some of these issues dzinozosvika deep down to that end dzinozodaroka, probably we could have find another way kuti akomadi maita sei madai so. But anyway, back to the program, because vanhu munhu hamuzotanga nekurambana, munotanga nekoko, takutanga nekuromance kuti zvakatanga makasangana kupi nechikomana. Kusangana kwatakaita ndofunga inini ndanga ndine church mutown yainzi Resurrected Life International Church. I was a single mother by then. I had my 2 beautiful children. I've got a daughter who is 24 and my son who is in Form 2. So I was a single mother, but I was running a church. And
saka pakurana kwangu chechi ndaiitira maservices mutown muCBD. So ndikiitira maservices mutown muCBD vakauya vachizoatendawo check service ndokuziva kwandakavaita. Saka vakatongouyawo first service vakagara vakazouyawo mamwe maservice vachingouya vachiuya ndokundiona kwavakaita. Then after that he talked to my PA ndiri kukumbira kuti ndione prophetess vangobvunza ungasitoringa namba dzangu. Munhu akangondiona achipinda muchechi achiuya muchechi. Then vavakumbira kuna PA kuti ndokumbira kuti ndiite sei ndionewo prophetess. Vakati it's okay regai ndivanzwe kuti andikwanisa kukuona irini engezveshuwa ndaingotomutendi because kune munhu kuna PA vakati ndapanzwa nda kudonata muchechi ndowe yavakapinda nayo kuna PA. But pamwe vangu vasingada kuti azive kuti ane mainterest papi pandiri. Vakati pane vamwe vachifane apostle Dunamis vari kuatenda maservice. Ndivakati I think I recall him because vanhu unenge ndichivaziva kuti vari kuuya kuchechi vaivai. Zvikanzi vati vari kudawo time nemi vanhu zvavada kudonata. Ndo masvikira vakaita sei vakaita kwandiri zveshuwa I scheduled an appointment. He came to the office, to the church office. Ndoko vakatouya not in town or anywhere. He came to the church office, we sat down. Zvikanzi munhu waMwari ndati ndingotaura nyaya yangu ndisatenderere ndakanyeba hangu kuna PA kuda kudonata zvinhu but inini nyaya yangu ndeyekuti kubva pandakangotanga kukuonai ndakangonzwawo kuita sei kukufarirai ndakangonzwawo kukufarirai. Those days he seemed humble. Zvikanzi ndangonzwawo kuita sei kukufarirai handiti ndanga ndadivorcewo 9 years vavataurawo history yavo. I've been divorced for 3 years. I've got 2 kids, a boy and a girl. Vangati it's okay. Vangati vabvunza kuti muri vegore ripi bva vatotaura kuti ndiri wa87 handitika ndikati manje hapazoite problem here mangwana because ini ndiri wachini ndiri wa83. I'm 4 years older than you. Zvikanzi kana patomborina problem I don't think kuti 4 years dzinganzi dzaita problem pakati pedu handina kana problem nazvo. Ndikati it's okay, let me think about it because you know I've got a ministry that I run. Saka ndidi munhu anouya kuzondikanganisira what I have built handitsika kana kuti purpose yangu because I made it clear kuti if you are interested me you should know kuti inini I've got my God given purpose yakatozvimirirawo iri yega despite kuti pane murume. Saka zvinhu zvanofanira kuzotambira nekugamuchira kuti uzoziva kuti mukadzi uyu ane strength yaatoriwo nayo mukati mekurarama. Zvikanzi I'm okay with it because I'm also an apostle. I was running a church kupi kuchiredzi. But ndakabva zvangu kuchiredzi ikoko. Why makabva kuchiredzi? Aiwa you was not open about it. First wife yenyu makarambanira nechii? Zvandakavabvunza makarambanira nechii pa first wife yenyu? Zvikanzi akanditi ndiri rombe handiraramire neoffering. Ndikati is that a valid reason yekuti munhu angarambe murume wekuti manga matogara 9 years mese otokurambai? Zvikanzi and I never cared to dig the past because ndakangodzi vari kunditaurira ndizvo ende semunhu waapostle hapana pavangaite sei pavanganyepe. I just believed zvavakaita sei zvavakandiudza izvozvo vandazovapindurawo vakatanga kutofamba. Unotombonyura hapana pangodangana nemunhu kana kugara nemunhu usina rudo kusvika pakutonochata kutonzi matosaina marriage certificate unenge uchotarisira kusvika mukufa. Exactly. Munhu amone mumatambudziko because unenge uchotarisirawo zvakanaka. Hakuna munhu anopinda mukati meupenyu wemunhu achitata kuti ticharamba namangwana asi unenge uchotarisirawo kuti andaona munhu wekusetla naye tinobuildawo family tiri papi tiri pamwe chete. Zvimwe zvinezongo zvakuzouya zvinenge zviri unpredictable because unenge usina kuzvitarisira. Saka madaro ivo havana kuzoenda kutendera vakabva vati muchizochata muchibva mukuchata paipai ndobva makamati handei kuNigeria tinoona munhu waMwari tichibva taita honeymoon yedu iko. I think I will take you back a little bit. Before tisati tachata munongoziva kana muri ma-servants of God and I think hazisi chinhu chinyowani. Kana muri ma-servants of God there are certain people or certain figures dzamunotarisirawo kwavari. Zvakafanira kuti munhu akaenda kana kwaProfeti Makandi vanenge nzi vane masons and madaughters avanotomentawo mukati meministry. Mukaenda kana kuZayoja mutori nevanhu vanenge varimomo vanenge vakato-inspirewa naBaba Guti vototaura kuti I want to serve as a son under Baba Guti handiti. So iyo masocial media yaya tinenge chiona na TB Joshua mumazvivhitivhiti imomomo. I was inspired nana TB Joshua na Prophet Jeremiah Omotofifieni vari kuNigeria handitika. Saka before I met him handiti ndifunga ndakatoplanirwa nechechi yangu
vakatondiwedzera mari yeticket ndichiti ndoti Prophet TB Joshua vaitawo spiritual father vangu handiti ka munhu aingondiinspire yavo mashandiro avo nemaitiro anenge achiita sei avanenge vachiita zveshuwa ndakatoenda kuNigeria ndega for the first trip vandaenda kuNigeria ndichinosvika kuNigeria kuScone kwanga kusingapindike kunonetsa kupinda vatasvika vatanzima tikatomborara paline zvikanzi maforeigners vanhu vakaita sei vakawandisa you should have looked for an agent musati mauya kunoku moitirwa mabookings before you come anditika because maguest house they will be loaded ende kunozara kwete zvemafanis ndofunga vanhu vekunigeria vanotenda zvisingaiti mune zvavanenge vatenda izvozvo vanenge vatozvitenda so ndakagara apa ndaitobva kuhotel kwana ndakabhuka because ndaifunga kuti pamwe ndichazopinda muguest house yepachurch so it seemed impossible for 5 days. Saka ndikati ndataura navamwe vekuchurch zvikanzi since muchimbofollow up to Prophet Jeremiah pane 2 weeks dzakutokwana you now have 5 days madii mangoenda kwaProphet Jeremiah kwacho ikoko pamwe kuti mungodzoka apa ticket unenge wakatenga nereturn saka kuti ukansele manje uri uko zvine zvitonetsa nemari dzacho dzinenge dzichitonetsa so ndakabva ndachoti let me inquire online vangatonosecha pawebsite yavo how do you book in vangaenda vanganoita book in kuguest house yavo vangatochuza because kune maguest house ekuti kune mamwe ane mudhadhadha anenge ari cheap ema1000 naira yekuti mugona kurara kana muri 50 or 100 in a room kwoitawo mamwe ekuti anenge ari pakati depend uda mupi kana uri munganda privacy yako you need an ensuite yako guest house anditika you pay I think I paid 850 US for 1 week 7 days anditika vangatoenda zvikanzi mari munosvika muchibhadhara pareception we have booked you everything then I went there vangatonoti at least zviri nani pangoti ndingoya kuNigeria kuzongogara ndonzi ndadzokera kendafambira chiya pandawesta mari kukwira ndege kugara motel chikafu vangatoenda zveshoka Prophet Jeremiah tikabva toatenda maservice because ndinenge chibva muguest house avo church yavo iri papo prayer mounting zvese zviri papo ndo setup yavakaita so ndakabva ndaitoenda mumaservice angu so takatopinda another service anditika yanga iri ema-international visitors anditi vanotosimudza munhu 1 by 1 vachitokupa professor I was even one of the people who was picked up in front of people not privacy vatondipawo testimony and I see you coming back with a testimony pauchadzoka kunoku but I see marriage you are looking for marriage vangatoti yes and I see a testimony coming back because pane mhepo dzanga dzichinokanganiso dzekubva kumadzinza chichi ndokuexplaina kwavakaita sei kwavakaita mutofarawo thank you man of God thank you Jesus I'm set free mutofara paye saka vakabva vakazoita service yavakadeedza ma-international visitors but mapastors from foreign countries because vanhu veikuna Nigeria vanhu vanofarira maforeigners zvakanyanyisa zvaizviya saka vakabva vadeedza service yemaprophets mapastors maapostles vakati conference iri kuitwa muna December anditika munhu wese pastor wese achauya kuno kana prophet kana apostle I'm going to sponsor my flight tickets enyu kuti muuye kunoku anditi vane maservice vanopa vanhu mari vachiita sei kanzi are going to sponsor nemuchitokatira vanhu vamwari zvatofamba kezvo nei muchitofarawo kadhatiziwe kuti tiri kuita sei tiri kunamata zveshuwa vakatodzoka tadzoka ndo pandakazoroorwa vangati saka testimony yaita sei yazadzikisika fulfilled unenge uchizivei hapana aiwa testimony yazadzikisika paye taroorana paye vangaisa feedback because even you don't communicate with navo directly vangaisa feedback paemail because vanenge vaine mazita evanhu vanenge vakaita sei vakachuzwa kunzi vachazotengerwa maflight tickets mapastors nemaapostles nemaprophets anditi vangaisa email vangatotaura ndikati I'm now married ndanga ndakanyoresa zita rangu kuti ndiatende conference but my husband is also an apostle is it okay can you also sponsor him kuti tiuye tese vakati it's okay hapatomborina kana problem anditika we can sponsor him since it's a program ichainclude ma-servants of God vachatofara kapaye zvikanzi but vakambotende munotraya kuvhura account kuEcobank kuti mari itumirwe ikoko from the office but zvainetsa kiti kutambira mari kuNigeria zvinonetsa handizvo kanzi it's okay tine mamwe mapastors ari kuuya kuconference from South Africa vatakatumira mari dzavamwe mapastors vari kuBulawayo so we can use that pastor yatotumira mari ikoko then iye ozokuisirai mari pupi pamukuru bva yatotumirwa 2000 US istorina kana extra dollar or what vakatumira 1000 no vakatumira 2000 US dollars because I remember my flight tickets aisvika kuma nereturn angari kuma 800 and something
800 something US kuenda nekudzoka. So vakatumira 2000 US vakati food and accommodation don't worry, pamunongosvika mazenya anenge aripo, you just go to the reception, moenda munotaura kuti sindana nhingi, then mobva mapiwa guest house yenyu yamunoenda kunoita sei, yamunoenda kunogara. Matickets auya pari, tatofara kuti mari yauya. Pakamboya mari takatombofunga tikati ndakatomboya neidea ndikati mari iyi tadikasata something nemari iyoyo tiregedze kuenda. But ava vakabva vatiwo chii ndagara iwo at least wakamboenda. Ini ndagara ndichofollowa Prophet Jeremiah. Saka ndinotozofara kuti ndiite sei ndiendewo ikoko. Ndikati ndakatombovhura business ma 2000 mari yakanaka, and by then yange tori mari yakaita sei yakawanda, because that was 2018. Zikanzi kana handei anditi at least zvinosimudzawo chechi kuti waonekwa uri ku-international country chakati akati no problem, ikandibhuke zveshuwa ndakatobhuka maflight tickets tikabva taenda kuNigeria tese. Hamusiri makati handidi kuti uende? No. Hapana kutumirwa 1000? Hapana kutumirwa 1000. Imwe yavo yekutenga tiketi ravo haina kubva kuchechi, yakatobva kuna Prophet Jeremiah? Yakabva isi chechi tikabva kuna Prophet Jeremiah because ichechi yavo. Ndakaclarify vakati ivo mari yakatumirwa yetiketi ndemunhu wani yenyu imimi chete. Ndada kuti pangu munyatso paclarify pakuti no mari yenyu mese muri 2 yakabva kuNigeria. Issue yoyo kadai pane because ndine munhu akatozondibatsira ari kuSouth Africa ndishanda kumukuru. I will find out kana vachikipa marecords munotoona marecords acho. Indiwanzoda hangu zvinhu zvinokushanda neproof because zvewords against words zvinowanzonetsa, ndiwanzoda kushanda neproof because ndakatozotibatsira anditi kuti mari yo itumire. And ndangotiwo for the benefit of myself and the viewers anyatsopanzwisa ipapo kuti because ndopakatangira nyaya yekunzi takuda kuenda ini ndakanzi ndisare. Takatochata tichitoziva kuti tiri kuenda kuNigeria because matickets tanga tatotenga kudhara. 2000 US yanga yatouya from a pastor who is in South Africa. No direct contact navo, ndikakupa ifoni yangu iyi. Vanhu vane malevel yepamusoro ekuti getting their numbers azviite, and hapana paunga pe munhu wese number for pressure and what vanhu vanoita se vanowandirwa. Saka hapana paunga choose nyinyi kuti vane personal number yangu, hakuna zvinhu zvakadaro. He is someone who is married, he is a family man, vanenge vaine life yavo, vangosanganawo neni pa service iyoyo. Saka how can he trust me kuti vabvangondipa a personal number? Azvitomboite. But the office unenge to communicate nema email, even ma bookings you do through the email, wotomirira kutorespondwa. Ndo mashandira vanoita iyayo. Saka mari yakauya through South Africa iri 2000 US. Takasara tochata matickets tatobhuka kudhara. Because muchacho kana isingakanganise Saturday ya December 2018 it should be 8 or 9 December. Takarorana October vatachata December. Saka matickets saka vakatotenga vachangoti since muchifariro zvechechi matitiende ikoko tisatite business nemari iyoyo, saka ngatingogarei tibva tangobakanidzira nehani munhu yedu sevanhu vanga vasina kudangana nguva yakareba kuti asina mbodeta nguva yakaita sei yakareba. Saka ndio mafambira zvakaita. Ndokukwira ndege ndokuenda vachakwira ndege zveshuwa vachaenda kuNigeria, tasvika muLagos because ivo vari kunonzi kuchiko ndakutobuda zita racho because like ukapinda muHarare uchatora futi transport yekuenda kuBulawayo ndokwavari. Saka patinosvika kuLagos munenge makamirirwa nevanhu vekuchechi vanenge vakatokumirira kabata mazita enyu vaivai, ndo vanhu vanokugamuchirai. Vatigamuchira vakatoenda pane imwe imba inosvikira maforeigners anditika motonzi varume kwavo vakadzi kwavo kwekuita sei kwekurara anditi. Vakatosvikira ipapo, kasvikira ipapo vakanzi kunozoya mota inobva kupi ikoko kuchechi yozotakura munhu wese abva kune imwe nyika. Zveshuwa mota yakauya, takarara ipapo one night katenga chikafu chedu. The next day vakatotakurwa, it's a distance like from Harare to Bulawayo pakareba. Vatachouya vachatakurwa vachaenda kuguest house. Taenda kuguest house vakanosvika, takasvika vatori neconference because vanga vakaita program yeDecember to remember yekuchanga chama service almost every day. Anditi yanga inzi December to remember ya 2018. Vakatosvika paine conference yanga iripo, saka vanenge vachitenderera pamaguest house nemaprotocol team vanenge vakawanda utombovasvikiri zvekumhanya kana zvino ungaitoita one on one navo kudai so hazvitoite zvachose hazvitoite. Saka vakatosvika paye, tasvika vakatosvika paine program
vanhu pareception vakati chimbomira chichange chakonfirma because they have to verify kuti munhu auya ichokwadi here zviri kufamba sei, voda kuverifya neguest house yamunenge muchita sei yamunenge muchipinda. Takagara paguest house paipaya, tagara paguest house. Saka vanhu zvezvoti prophet vari kupfuura, vanhu vanotanga kumhanya vari mhomo chichi, zvikanzi you are free to go out, because vanoda mafori asingaite na fine lady you are free to go out, you are free to go out. Vakatobudo paipai vanhu vachitovamhanyira prophet Jeremiah vari panga pakatozara vanhu panze paipai, vakatosvika pavanga vari paipai hatinokwanisa kuvasvikira. Saka taingoita zviti nokuda kutotsodzerawo kuti vangokuonewo kuti chii kuti uripo zvaizviya kana kuti prophet inogona ngokunhonga exactly ndofunga munongozviziva. Saka takatitori nemufaro kuti takatobatanga nemwe wangu ruoko paye titokodzera kuti tisvike muya saka mumwe angari pasaidi abvunza kanzi where are you from, because atitori neflag yedu yeZimbabwe. Vakati we are from Zimbabwe. Avakuti kanzi prophet you've got people from Zimbabwe here. So vanga vari pakati pevanhu, vakati vakangosimudza ruoko vangodai kwatira chitoti weva handitika kuacknowledge kuti vanzwa kuti pane vanhu vabva kupi, vabva kuZimbabwe handiti, because takatowanda nevamwe vanhu maprophets vekuZimbabwe kunoku pavango acknowledge. So hatina kutombongana navo, vakatobva ipapo. Tabva ipapo tikabva katodzokera kureception. Tadzokera kureception handitika vane vanhu vavo vanoshanda navo, ndofunga munozvinzwisisa every organization, be it a church organization, even in an office setup. Ndakatomboshanda kuhurumende, unenge utori na PA handitika wekuti ndiye anenge ari right hand man, wekuti kune mamwe maappointments nevamwe vanhu vari close vanofanira kuuya through iwewe, nyangwe vakaenda kuoffice but vachavhetwa futi nauyu na PA kuti vasvike kwamuri handiti. So tasvika paye reception vakati mirai taverify masenyu aripo, rega titsvage PA1 anonzi Gideon, ngatsvage PA waProphet auye achitisainira kuti tiapprove kuti mupinde muguest house. Then takatombogara because vanga vari busy zvisingaiti. Ndifungati we spent the whole day takagara ipapo pareception. Akatozva ndifika kumazuva rodoka Gideon wacho yeye auya abva atotimhoresawo ataura nesu paipaya zvikanzi you can approve them, give them the guest house iri pakati yakati handiti kasi they are a couple, so vanenge vachidiwa pane privacy handiti zveshuwa. Vachaenda nesu vakatipiwa guest house yedu, vatapinda muguest house muya tatofara kapaipaya tichitoona kuti tatosvikawo kunoku chakati tiri kutofarawo kamuchitopembera paipaya. Tatogara tagara paye macheck service akutotanga tautanga kutoenda kupi kuchurch. I actually gave a testimony muchurch yemarriage ishi. Because remember when I went there panga pasina marriage. So I actually ndakatonyora testimony paipai, ndakatonyoresawo testimony ndikatobudawo paTV ndikatobudawo paTV ndichitopawo testimony yekuti ndadzoka ndaroorwa kana ndange naine zvisina kuita sei ndisina kuroorwa, ndikatomirawo pamberi pevanhu vakatomirawo pasaidi pangu handitika. Ndifunga mamwe maprofesa vangona kutondipupurira, ndikatopawo testimony ikatobuda. Aiwa vanhu vakatopembera vakatofara. Yenge yakatomira kamera yoti ba ndiyo ka testimony yacho ndiyo ka testimony yacho zvakafanana kuti kune vanhu vane maproblem econceiving vai handitika. Saka pavanotoenda iko kana ine mwana vanotomira kane mwana wake, ndo testimony yangu ingeta sei endapiwa naMwari. Aiwa pandakauya kunoku ndakaona minana maservice akandibatsira, prophecy yangu yakazadzikiswa, ndauyawo netestimony yangu ende ndaitofara ndikiti ndakatova nomunhu waMwari. Saka ndauti pamwe ndaona achandizorodzawo, ndatopawo testimony yangu zvakatonaka, tatogara pasi. Saka inini ndiri munhu anongofaririka naturally ndikasvika pane vanhu handitika. But mumwe wangu zvaita kuti anenge akona kunge vanhu vakutondipa attention inini kana tiri tese, because taigona kuti tiri kuNigeria ikoko tikabuda kana mucheck service handiti vamwe vakadzi ukoko hakuna mawivi mashort weave atinoiswa kunoku ayaya. Saka vari zvinotovashamisa kana nevarume vanotouya kuti welcome ma'am, vanotorara pasi ndo culture yavo, vanototi welcome ma'am handiti kana fine lady your hair na fine, because vanotaura broken English yaya no hair na fine. Saka hameno kuti ivo zvaivakanganisa papi, but remember akisati tadzidzana nesaka ndaziva kuti mumwe wangu uyu atori necharacter yemamood swings ayaya. Toenda kuchechi vakangoti one day zvikanzi zviri kuitika pana pandauzvifarira. Ndikati ko chii? Zvikanzi miracle yaya yabudiswa ya ndeyefeki, mwana anzi azvarwa uyauya, because vane maservice ekuti kunotouya vanhu vanenge vaine nhumbu
motoona vachitopinda handitsika motoona vachitopinda kutori nemalabor nemaqualified nurses vanotozvarisa vanhu saka kune vamwe vanhu vanenge vari scheduled for ma6 section vaivai vanenge vari scheduled for ma6 section nevanenge vadanidzira mwedzi yavo kuti mwedzi yapfurikidza handitsika saka vese vavo vanenge vakagara pamachairs avo then the moment inopinda prophet vakutotanga service vobva vanzi vaende kune imwe backroom labor ward itoripo vobva vanzi vanhu vese vane nhumbu ngavaite sei ngavapinde imomo vapinda imomo vanenge vatobaka chibepa kachikwangwari chokutotaura kuti am due for C section kana ndakapfurikidza mazuva handiti saka vese vakabva vanopinda mupi imomo vapinda imomo vobva vatanga kunamata kuti namatira munhu wese ane C section apfurikidza mazuva ake kuti let there be a testimony mese mokonzi simudzai rwoko makaita sei kudirection ikoko yevanhu vaiva vatiri kunamatira moikosimudza maoko enyu handitika motanga kutaura muchitaura we declare the mighty name of Jesus vanhu ngavaconceive vanhu ngavazvari munhu ngaapinde mulabor vanhu votopindawo mulabor zveshuwa votozvara vana anenge atozvara handiti otanga kutochema anenge azvara obva atounzwa kupi kunoku nemwana wakachitopedza ipapo manesi zai vanobva vatosunga umbilical cord yaiya vobva vatomumonyera nemachira handitika profeti vanenge vatori nemahampaza vanozopiwa vanhu ivavo zvese maprema macotbed hembe dzekupfeka handiti bozi vazvarira pachechi anenge atongozvara obva atoya muchechi akutomira mai vacho bozi vanenge vasina simba kunzi garai pacheya votopa testimony pakazvara kana 2 votonzi buda imomo kwete kuti vanhu vanenge vauya vasina nhumbu vanhu vamunenge matoona vatopinda vaine chii vaine nhumbu saka vakabva vachizvoni ifeki zvinhu zvavari kutiitisa pangu vanhu vazochinjwa chinopinda umo ndikati unogoti ifeki sei maumbilical cord ari bozi munenge mutori nevhidhiyo muri kutozvarwa machemomo bozi munenge mune maziscreen mazomba yaya saka munenge muchitoona munhu achitozvara vana imi mwana imi muri mupi muri muchechi mubvati asha kana iri feki kana anything isusu tauya kuchechi tikada kutsvaga zvakawanda hakuzi kuzimbabwe kunoko kwekuti uri pahighfield kuti ukaona chinhu chiri kukubohwa unongofamba netsoko ukaita sei ukadzokera kumba kana pane zvefeki zvawaona ndeyangu iri mvura kuti ndaijika tina apostle prophetess Boldcat kana muchazi hanzi simbi inocheka dzimwe simbi nezuro sekuona kwamakaita kwakauya tafadzwa muchena tingataura tichiti yava ex husband yavo akataurawo kuti aiwa inini nzira yandakafamba nayo ndakafamba zvakadai asi zvimwe zvandakafamba nazvo hazvina kuchena sesenemu yavo asi ndakapinda izvi nekusaziva munhu akandipinzisa muzvinhu izvi ndiprophetess Boldcat kana kuti Precious sematauro avaita nezuro ndosaka nhasi tina Precious kana kuti prophetess Boldcat vachitaura nyaya yezvakaitika kuNigeria saka vakatozvoona kutoti ndio mirayiro kuita bosi kana ivo vachitaura vanoti zvakangoitika in 2 minutes kana 3 minutes kana sikakanisi kuti munhu atopinda atodai kuona kuti zvinhu izvi zvanga zvatorekodwa kudhara apa paskrini zvanga yanga ya video yakungoplayiwa obva yaita kunge zvinonzi profeti vari kunamatira vanhu kuti inini hangu handikwanise kupupurira chinhu chandinenge ndisina kuona vanhu tine muono wakaita sei wakasiyana saka kuti ndipupure kuti ndizvo zvakaitika ndinganyepe asi chandinoziva vanhu vanga vatori nenhumbu vanga vakatogara machezi avo vakatozopinzwa mupi murumu imomo ende vachitongopinda vari mufile vhidhiyo inenge ichitoonesa mupi muchechi saka ndo pakatangira nyaya zvikanzi zvinhu zvavo zvavari kuita ndezvefeki chakati ndikati sha kana zviri zvefeki ndezvavo nani namwari vavo let's not be the judge and we are in a foreign land zvandakavaudza zvimwe zvinofanira kungoshandisawo chikoro nekurizina tikada kutangoita kuonesa zvinhu zvevanhu katiri mukati menyika dzevanhu chero ukanzi waurayiwa kuno kunogona kurovera kuno vanhu vakasaziva kuti warovera kupi kwawanga uri handitika tikanzi akana andikatombozvide ndakuenda kucheck service ndatogadzira kamumwe wangu handichakuenda kucheck service it's okay ndikati ina ungambondikanganise kunamata ndofunga ndakakuudza kuti nyange ndimurume achazondikanganisa pakuita sei wandiwanga ndine purpose yangu ndine calling yangu angedi mangazondiita sei angazondikanganisa handiti mva ngatobuda bva ndaenda saka papa ine mamwe mamen of God zveshuwa vavaitaura vaivaya but it's so sad havo kuti kuzomenshena mazita nekuzosvibisa mazita evanhu inini hangu handiwanzoda izvozvo
so vakazonovadedza zvikanzi uyai kuguest house kwedu ndine nyaya yandinayo saka vakangofunga kuti zviri mazimbabweans because taito tisiri ipapo kaitomboshanyiranira kumaguest house mukosvikawo kamuri maforeigners makutombotaurawo makutoseka muchiita sei muchitaura nyaya momboenda kuguest house yanhingi moenda ikoko mese munozara ikoko muchitaura kana kuri kupereya mountain moenda futi mese mbomechipotatira nekunyika imwe cheke saka tasangana regai tingobakana panzvimbo even pakugara pamachairs taiko tagarowo redu remazimbabweans zvinonge tomazambians chanenge vakagarawo marose avo vekwaKacha vanenge vagara marose avo because vanenge kuti mainternational country ngavagare apa saka taingogarawo marose edu ndo maitira kesei ataiita saka vavadedza paipaya zvikanzi ha ingi zviri kuitika panapa zvisi kundiitira vakuadresa manje mazimbabwe ndo vakutoadresa mazimbabweans manje vakutoti adresa iwe uri mukadzi ka haungaendere pamberi kamurume ka uchongonyara uchita sei uchiteerera tanga tinyangu wangatobva kubulawayo futi uko mandevere maprophets zvikanzi aya mamiracle ari kuitwa pana muri kuaona sei ndeyefeki mamen of god vakati feki how inga vanhu vanga vakagara pamacheya vanhu vakatobuda vachienda ende mavhidhios vachitopinda zvinenge zvichibuda zvikanzi kana matovharwa imimi makatovharwa makutoshandiswa panapa because munhu yauye wekutoti anoti ngatotaura inini ndini you can manipulate things to his situation zvokuti akakutaurirai chinhu kamukotaiwa ndicho ende mufanira kutochibhelievha mufanira kutoita nharo but I believe kana kuti vanhu muchionesana kana muchiita dialogue handitsika the purpose of a dialogue ndeyekuti iwe uchitaura ene ndichitaura you should not be dogmatic kuti nini handifaniri kutambira mafacts ari kutaurwa nemumwe munhu it should be about mafacts not about your mindset yezvauri kufunga kana kuti zvauri kufungira kana kuti kuona iwewe let's deal with the facts ari paground mafunga kuti mafacts ari paground taona vanhu vakagara pamachairs taona video vanhu vachitopinda muroom nekuzvara kwavo unotomuona mwana achitobuda anongokavhwa mbidhangi achete so zvese tachizvona pamavideos saka feki yacho saka vakadzi ava vapinda here vakapfekera vana ava vari kutorwa kupi bho zvino vachitodemburwa makuvhu saka zviri kufamba sei vakatozonetsanga nemamen of god vese vatobudana navo vasara vega vatozvisa paisolation wakutouya kwandiri waiwe uri kuramba kushaura nemamen of god iyoyo pamwe vakutokuda pamwe vakutokunyenga iwe mamen of god ava vakatasongana navo panapa vatouya vamwe havana kuuya nevakadzi vamwe nevakadzi vavo vasiya mafamilies avo vari kuziva kuti ndauya newe you are my husband amoti takatosangana paairport musi watakatoenda handiti so how can you say kuti mamen of god handiri kuiranga navo vakutondida hauoni kuti zvimwe zvacho you are being shallow minded here hazviri kuti takatadza kutaura kana tiri musame field nemaservants of god kana mamen of god ndikati nini wakanoenda ndichamisiri ndiri ndega ndaitoita mameetings nemamwe mamen of god but nditori mukadzi zvisinei neagenda yekudanana or anything mokuita meeting yenyu motoronga kana mine maservice amuri kuronga motoronga maservice yenyu uyo tobuda kwaari kuenda iwe toenda kwauri kuenda handitika field yangu I've worked with men and I've never had any issues kana dzemakuhwa kana dzekuti mazodangana nenhingi or anything because ndiri munhu unanishora aitofanira kutambira nevarume because varume kazhinji havana makuhwa ndikasaka zvava kutaura zviri kubva kupi kana vari kutokuda pamwe futi naprofect jeremiah vanotokuda futi kwaiwe nyaya dzako dziri kubva kupi kwedza ndichadzinzwisiseni why vachipa vanhu maguest house pamwe vanenge vada kuzorara nevakadzi vavo ndikati horaiti pavakanzwa kuti tiri kuuya as a couple kana vanga vaine mainterest pandiri vakabvumire kuti ofisi itumire mari yangu newe vakadi kuti no I'm going to provide for one ticket remunhu anga akauya before reuya I'm not going to provide kana chida kuuya ngaatsvage minzi dzake why did you sacrifice to send 2000 US for both of us haunge zvinhu zvakutaura kuti hazvina sensi here ende pane pavangauya kana pane chavari kuda kuita vangauya here kuzorara neni munomu muguest house matiri tese tiri couple haungoti zvimwe zvinya you're just being shallow minded zvimwe zvoda kuti ungorizino nekuita sei nekungofunga vakutanga mamudzu paye avo vakuzofonera ana mama vangu handitika vafonera ana mama utanga kuti kunenge kuri kuitwa mafeki kunenge asingatomboite saka mumwe wangu iye hasitombozvibhilivha vakati mafeki acho ndeye amuna kuenda kunonamata here ko chii chiri kuitika abva vachotanga kutaura zvekunyepa na mama vanyisendera meseji zvikanzi murume wako it's too early mungori makadata 1 month izvezvi mungori ne2 months muri mese but mafoni calls haakutifonera kunoku akutoti zvino kunokuri kuitwa zvemafeki vanhu ivava vane mafeki tofunga tinogona kutorombeswa kwatiri kunoku hani tavabvunza tikati
pane anything chiri suspicious here chamanzi muite out of a church muri 2 kana kuti individually zvikanzi hapana kasaka zvamakutaura kuti tinogona kurombeswa kuno muri kuzvibva kupi muri kuzviona kupi prophet vamboya murumu menyu here muri 2 zvikanzi havanambobvira vakauya saka zvamuri kutaura muri kuzviona kupi hapana abva zvikanzi imimi chinyepai kuti mama varwara kuchitite sei tidzoke apa havasi kuziva kuti zvavari kutaura zvezviya ihama dzangu ka vari kundiudza chinyepai kutoti mama varwara ikoko pangowanikwa nyuchi kuti angofunga kuti kunoku kune mushonga tidzoke handitsika and I was like sha tine return ticket yatakabhadhara rega ndiende paintaneti ndione kuti kukansela kuti tichinje imwe flight imari handiti bva ndagoogla paipaya mari yaidiwa itokwana flight ticket remunhu 1 kuti tikansele matickets edu tiri 2 handiti ndikati saka ngatingoshingirirei tipedze time tasauranyirwa nekuti tiri panapa ngatitongoshingire kuite sei tipedze ende zvimwe zvinhu kana usiri kuzvifarira kana uri anything ngatisiyanei nazvo handisi kuti zvawaona kunyepa iwe ndionoziva maonyera waita sei awaita handitsika pamwe pane zvawaona zveshuwa zvandisina kuita sei zvandisina kuona inini but ngatingoshingirirei tisanetsane nevanhu tisataure nevanhu uri kudeedza vamwe vanhu munomu maman of god hauzive relationship yavo yavanenge vainayo naprofeti because vanhu vane makore vachiuya kuno you don't know their relationship hauzive kuti vanotaura to which death yavanoita sei yavanotaura saka zvimwe zvinhu should be mindful zvakuti munhu wandiri kutaura nayo zvandiri kutaura izvi zvichasvika kupi zvichazokonzeresei handiti ndo zvakabva zvaitika paye hatina kugara ndofunga manheru acho bva tadeedzwa takatumirwa pa iyoyo yanonzi Gideon yauya ndiye akatouya bvanuka are you there ma vanorespecta vakadzi uko sachero vachiya chinoka vanotobvunza iwewe mukadzi havabvunze murume ndo culture yavoko are you there ma are you inside ma vangatoti yes we are in kanzi I wanted at the church hall vakati it's okay we are coming kanzi go and see prophet so vamwe vanga vachobva kuCameroon ndo vatakatoona ivavo vanga vabva kuCameroon vakatobuda vataenda kuchurch tese hazvinonzi vari kudiwa munhu 1 takadeedzwa tese makanzi endai munoona kupi kuchurch hall room no kana kuti room yavaigara ndeipa handitoizive because munhu atori nemba somewhere but kana vaine machurch service vanotouya ipapo uzogara nemukadzi wavo vane guest house yavo nemukadzi wavo ipapo because anenge atoripo vakanzi endai kuchurch hall munoona pastor ningi ive kuCameroon vakapfeka black suit and white shirt tour guide vabva tovadescribe vakasvika muchingobvunza munoita sei munoratidzwa handiti zveshuwa takabuda vakatoti hakunei chatafunga pamwe hamene zvanditaita sei zvatiri kudaidzirwa handina kana tombofungira anything or kana kuti chakati bva tadeedzwa bva taenda kuchurch hall kuyakuya handiti taenda kuchurch hall kuyakuya tichipinda muchechi memuya saka prophet aikunamatira vanhu zvezvekuti vanhu vapedza service vanotakunamatira munhu one by one abva tongoti kanza let's not disturb basa riri kuitwa handi tinomira papi pasaidi pedu naprofeti vaivai vakaenda pasaidi pedu paipa vatanomira abva totaura kuti prophet ningi vati chakati ende havana tombotenderera prophet so he came and he said ndataurwa nerespecta vakadzi he said your husband was complaining about my fake miracles that are happening here man of God what did you see zvavakabvunzwa what did you see varamba vakanyarara can you explain to us we are also from other countries if there is anything that you have seen you can talk to us so that we can also know before this matter goes to the prophet Jeremiah angatomboudzwa nyaya iyi mukunzwa and before this matter goes to the prophet we just want to know can you enlighten us on what we have seen avangauta sei zvavo havana kupindura zvikanzi mama is there anything that you have seen here ndikati no nothing at all kuti vangatotanga kutosensa nekunyumwa kuti izvi hazvisirizve zvakuitika panapa izvi takutodedzerwa nyaya dzemakuhwa kapa apa through murume
hazvisiri zvatakafambira kupi kunoku vangati apologies man of God, if there is anything that you heard, I'm very sorry. Ndini ndakatokumbira ruregerero kati I'm very sorry for anything. We come here because we believe in prophets. He inspires us, he motivates us, the way that he gives, the way that he does his work. We are very very grateful pertaining his work. And itiga vangatokumbira ruregerero zvakatoita sei zvakatonaka paipaya zvikanzi it's okay mama, you can go back to what, to your room. Vakatodzokera kumaroom. Tichidzokera kuroom zvikanzi sei anga achitaura newe, sei anga achitaura newe prophet, sei anga achitokuda iwe murume wese anongondida ndine mushonga here, ndine chii, murume wese atidedza, handina kudedzwa, dendadedzwa ndega, ndadzoka ndichikuudza kuti ndadedzerwa zvakati zvawakataura iwewe. Waiti sei vadedza iwewe vasina kutidedza tese, but tadedzwa tese. Ukabvunzwa kuti zvamuri kuti ifeki, zvamuri kuonga ndezvipi, kuite sei tibatsirane, ukaramba wakanyarara. Ndini ndakazokumbira ruregerero for the sake kuti we are in a foreign country and hatikwanisa kuti tikancele flight tickets, hatina mari yacho yekucancela flight tickets. Takaya kunoku as a sponsored journey. Anditika saka zvimwe zvinhu dai wambonyarara umbomira kudedzera zvima meetings nevamwe men of God, because hatizozive zvinofunga vanhu ava. Tine dzimwe nyaya dzatinomboona maafrican movie. Tiri kuNigeria kunoku, ko tikauya tikapondwa muno, ngativadaro, ko tikauya tikapondwa munomu, tinoudzani zvonzi hamene kwavanga vaenda kuNigeria ndiko vakarovera ikoko. Handiti ko tikauya tikapondwa, ko pakauya pakaitika chimwe chinhu, tinozvitaura kunani. Zvimwe zvinhu, just be mature. Unogona kusvika mumba memunhu ugotoona toilet ine tsvina, but ugotozvibata kutoti toilet ine tsvina, ndipinde zvangu mutoilet momurega ndingozvigara ndishingirire ndozoenda somewhere. But hapazi pese vangotaura kuti mumba menyu mimi ndiri muyenzi, but hamusi kukwesha toilet haisi kuchena. Handitika kana wasvika woti zvoni setup yamakaita mudining muno maisiriyo, dai machinja masofa ari mudining mainyesa mubedroom, hakuna zvinhu zvakadaro. Pamwe torespecta topinda mumba mevanhu, then wongoitawo hunhu netsika. Handiti wongoita hunhu netsika, wongonyarara, wozotaura kwawabuda kuti bhagi zvandakaona zvandaona pamba paya pane chi, pane tsvina, but not to confront the head of the house kuti toilet ine chi, ine tsvina. Handini zvandakavaudza. Zvimwe zvinhu munongonyarara, hazvisi zvese kuti munhu munenge maona moita sei motaura. Isusu kana takungoenda, kana tichingozoka tichadzoke kunoku, we just know that chete sei hatichadzoke, but ngatimirei zvokutaudzana nevanhu vakawanda, zvokutaura mupedzisira wovenganya nevanhu nenhau yekuda kuita pamuromo pekutaurisa too much. Zvandakangovaudza katonyarara. Haya akanga ngo mamudzu kusvika tabva ikoko kusvika musi wekuti takutorwa nemota yaiya, muzorwa nemota kudzokera futi kuLagos, because kuLagos ndiko kwamunokwirira. Handiti sanga tiri kuDelta state. Muzotorwa nemota, tatokwira mumota muya taenda. Aiwa vangori mamudzu ega. Makwenda kuLagos muchiri kuguest house, kutaura kwavo vanoti iwe pana prophetess vakabva kuZambia vakauya kuroom kwenyu, vakaswa kuti pana Mwari zvakaoma. Ndakaita bondi nezuro na prophet and hatina kuitira pamubhedha, takaitira pasi panga pakawaridzwa jira regold. Mapajamba kaipa. Aiwa mamusati mandibvunza ipapo. Ndanditsanangurira jeni yedu isusu. Ndanditsanangura inini handiwanzoda kuenda kumberi, handidi kuenderai kumberi. Ndida kuti pamunenge mandibvunza ndikutsanangura ipapo, handidi kutaura zvamunenge musati mandibvunza. Yekuti ngenda uya ndakakrema. Ndangoti sezvo vanhu takudzokera kuti kuLagos ikatipedzezechi dzekumaguest house. Iyoyo point ndakainzwa yokuti nzi vakararwa nawo pajira regold, if I'm not mistaken, rakanzi jira regold. Handitika nemacandles here kuside kansinganyatsokanganisawo. Pakandijamba zvangu semunhu wekuti unenge uchiona ukavidhio but BP yatoshuta. Saka pakandijamba pemacandles, but ndakanzwa zvejira regold, handiyo pandakanzwa ipapo. Ndakutaurirai tanga tiri kucheck service yanga ine vanhu from foreign countries, zvikisanganisira nevanhu vemunyika iyoyo maNigerians. Handitika prophetess vari kutaura vavo, she became my friend. Namba dzavo nditori nadzo mufoni mangu, kana muda kuti tovafonera, kana muda kutokonfirma. Imimi nepfungwa dzenyu dzakakwana dzenyu, pasati pane 60 cents, tisingatauri zvespirituality, nepfungwa dzenyu dzakakwana, inini ndopinda ndoita bonde naprofeti
powaridzwa jira bhozi kuzosvika mastage ekuti makuita bonde machowirirana handiti ndozonoita maguts ekuudza another foreign prophet wandisina history naye wandisingazive kuti achazvitaura here wandisingazive. Remember, this prophet is married. This prophetess, she's married. She's a well-respected person. Anditi. Ndouya here. Kana vaida kutaura vaifana kuuya kwandiri munhu wechikadzi. Kuti prophetess, can I see you? I've got an issue that is disturbing me. This happened. Anditika. Can she have the guts to come kwandiri and my husband votaura nyaya dzakadaro murume wangu aripo anozofunge chii? Achafunge chii? Ndio saka tabva sekufunga kwaakaita akabva afunga kuti nemiwo ndio zvamaida kuzonoita kuNigeria, ndio saka maida kuti asare kuZimbabwe patumirwa tiketi munhu wake. Ishu yekusara hapana kapa. Ini tikubatanidza the previous ka and hani matise kufunga ndakurega ndibatanidze nyaya dzake ndimufungire kuti alright ndimi alright it's okay. Ndio saka ndainzisara kuZimbabwe nekuti maprophetess aya anenge achinoita bonde na prophets. Hakuna zvinhu zvakadaro zvandakanzwa. Kana zvakaitika kana vakaudzana vari 2 but hapana patakambonzi vawana mukana kuti vasara naprofetess vari 2 because maguest house anenge atori mudhadhati room zvinoita mahotels zvaizvi handitika tokunda maservice amwe vaitobuda utonoka let's go including that prophetess totobuda kuenda kupinda kuservice ivo pavanga kutosara pakuti taitongovasiya varimo taikudzoka nevamwe maforeigners yayo varume nevakadzi titori chigroup totodzoka ichipinda murumu make handifunge kuti pane pavakamboita encounter vari 2 yekuti vakagara pasi vakaudzanya zvinhu izvozvo. Inini zvangu handizvizive, handidi kupupurira munhu nhema dzandisingazive ndigotaura kuti zveshuwa vakazorarwa nawo pajira regold ndinonyebera Mwari. Ndinotya zvangu. That's fine. And ndokuzoenda kuLagos makudzoka. Vakatoenda kuLagos handitika taenda kuLagos kuya vachasvika vakatengeswa kuairport kuti apinda kutongonanga kuairport kanodzokera kumba kuya vakatongonanga kuairport tichienda kuflight yedu tatoenda kuflight kwedu tadzoka paipaya tanga tisina mari. Tanga tisina mari saka tanga tine mwe mutendo tanga takataura naye. I will not mention his name. Angari murume wa PA wangu inini wechikadzi. Saka tanga takataura naye kuti musi watinouya muna kuzoita sei kuzotipika paairport. Saka time yatakasvika tikilenda paairport phone yavo was not going through. Anditi saka phone yavo isingaite go through apa hatina kana mari yetax. Remember kuzvese chikafu chaipiwa and everything hatina kana mari yetax muhomwe. Handitika vangati rega ndifonere munin'ina wangu kana achikwanisa anogona kutuma murume wake auye kuzotitora. Handitika zveshuwa I called my sister the third born in our family ndikati tasvika paairport ndakasvika midnight flight yacho usiku I think kuma 2 am katasvika paairport but munhu aifanira kuzotitora phone yake haisi kuita sei haisi kuita through because vakazoti mukonga kusina magetsi inge ndakatorarisa. Handiti ndakatozorarisa ikanoti time dzake manje pafoni haina ndakafunga kuti pamwe matoita plan kuti ndingodriver ndiuye phone yange isina magetsi no communication. Handiti kati it's okay saka vangafonera munin'ina wangu zvikanzi inini kuti ndidriver usiku hazviite sei hazviite chimirai ndiudze bamunini venyu vauye vaite sei vakutorei. Vangati it's okay vakati sorry maita sei nekumutswa usiku very sorry for that. Zvesha bamwini vakatouya vavasvikotitakura nemota yavo handipo taisakita nemota ipapo taisakita nemota saka havana kutitakura nemota yedu vakauya nemota yavo vavasvika vatitakura vakabva vanotisiya kumba. Thank you bamunini maita basa bobo bye abva vaita sei abva vaenda kumba kwavo. Hanzi muchibva kuairport ivo murume wenyu vakabva vakuonai makagara vakabva maona mapfeka zvinhu zvechikwini so makapabata ipapo. Vakapabata ivision yavo yavo saka kuti madzoka ndokuparara kwaita chechenyu. Handingati ndo kuparara kwakaita chechi because patakatochata most of the people vamwe havana kutouya and with a reason yandakatozoziva izvezvi munozoti panoitika zvinhu vamwe vanhu vanogona kuona vagotadza kukudza asi musi unoitika chinhu
vamwe vanhu ndopanotanga kuita open up vakukudza kuti takatya kukudzai nguva yatozoita sei tozoparadza marriage yenyu taiti zvimwe muchaita sei muchazvionera patakatochata half of the people handingati patakachata patakatanga kutongobatana vachitanga kuuya kuchechi kwangu handitika tichitodheta vachitanga kuuya kumaservice tichidanana vamwe vanhu vakatongotanga kuita withdraw back vakatanga kutongobuda muchechi because vakauya vaine mwe mutemo yavakanga vakuchinja but aita mameetings muchechi handitika vakutaura kuti chakata pangapadai apa pangapadai and vanhu they knew me kuti inini ndini the founder of church handitika baba ava chikutogadzirira muchato but vakutouya nemutemo kudhara muchechi vakutotaura kuti apa panofanira kunzwai apa panofanira kunzwai it did not go down with other people because church yananga ndinayo yanga iri chechi yevanhu vakadzidza inini soriwo munhu akadzidzwa pane mutori nemadegree yanga iri chechi yevanhu vakadzidza yanga ine malawyer yanga ine police yanga ine maticha yanga ine chii handitika saka the way I was running church ndiri ndega yaivaitira saka ivo pavakazouya vakauya ivo vaine yavo way yavangoda kuintroduca muchechi saka vanhu vakatanga kuchitotanga kutomira kuuya kuchechi kwako bit by bit ukatofonera munhu ototi mama pange zvandibata but vaine fear kuti ndiye munhu adiwa namama hapana patingamuvati hazviite hazviziriso saka isusu let's just withdraw tingoita sei zvedu tingosuduruka saka patikatosara tochata half of the church was not even coming kuchechi kwacho handiti muri kuona manje was not even coming kuchechi kwacho chakazoita kuti vanhu vasauye kuchechi nyaya yandakazonzwa nemunhu ari very close I will not mention name remunhu iyeye hanzi musi watakachata pane mukadzi akauya musi wemuchato achiti ane mwana waapostle wekuzvishavani musi wemuchato and I cannot contradict it because iwe vakambonditi before sanda data imimi ndine munhu wandakambodanga naye wekuzvishavani muri kupabata bondaivabvunza kuti amuna marelationship era mazoita chichichichi vakatotaura pane munhu vaidangana naye angari nesi kuzvishavani handiti and zvinhu zvatiri kutaura tiri 2 tikataura kinhu tiri 2 chikabuda panze apo it means one of wedu ndiyaita sei ndiyabuditsa handiti saka pavakazvitaura I believed it because hapana kumwe kwavanga vazvinzwa inyaya dzatikaudzana tiri 2 zvikanzi munhu iyeye akatouya aine mwana akiti mwana waapostle musi wemuchato asharing team ndo yakatozomira because aida kutostopa muchato iwoyo all the way from zvishavani iniwo komairegererei kundiudza tanga tiri close mama munongoziva kuti munhu kana ada munhu wake ndosaka makaona vanhu vakatanga mitemo yeapostle yavanga vakuunza nenyaya edzo dzatanga takunzwa zvikanzi munoziva here kuti pamakabakana naapostle kune vamwe vanhu vaitotiudza kunzi vane mari dzavakavharwa naapostle pasaka kuti tikuudzei isusu manje kuti munhu wenyu uyu pane marecords atori neproof evanhu vaakambovhara mari vari kutaura kuti ide machengedza prophetess venyu munhu uyuka achazomukanganisa mangwana because ane mari yangu yakati ane mari yangu there are more than 3 people vakatokonferensa nemuchechi vachitoti pane mari dzavakaita sei dzavakavharwa navo and this incident again it happens handisi muri kuona manje it happens musi wemuchato hapana akada kundiudza pasina andiudza ndakazozvinzwa izvezvi after 6 years kuti ndo zvakaitika musi wemuchato ende zveshuwa nyaya yemusikana ndaita sei ndaitoiziva kuti vakambodangana naye vavataura zvikanzi ndo zvakaita kuti muone kuti vanhu after church after muchato vanhu vakatozonyara kuuya musi wemuchato kuti hatingaregedze kuuya for the sake of mama but vanhu vanga vasingatode kuuya musi wemuchato mbodzi kwanga kwatogara kwatobuda nyaya dzekuti apostle vanovhara vanhu vane vanhu vakaita sei vavakavhara saka we just respected you as our mother kuti ti-attend that wedding but we were not even supposed saka tatoudza kuti we are not going to attend that wedding but takazongoti no for the sake of mama it's a big day for her kana tichizovadropa tozovadropawo chi after the wedding kuti tobvaona vanhu vasiko kupi vasiko kumuchato saka handingati church yakaparara tabva kunigeria church yakaparara before we went to Nigeria and church yakatanga kuparara pakauya murume uyu exactly pakauya murume uyu muupenyu things started to fall apart things started to fall apart when he came into my life nangine church yange isingaite
but vanhu vakabva tanga kutongo withdrawa vese. Saka patakadzoka kuNigeria ndokazoclicka mubrain mangu kuti ndosaka vakadzima foni kuti vasayozoita sei kuzotipika kuairport because yenyaya dzese idzi handiti muri kuona manje. Saka ndopatakabva tadzoka paye ine zveCrown handizive kuti Crown yacho vision yavo yavakaona ndinotoidawo Crown. Pana anoramba kugadzwa umambo here muisandoda kutogadzwa umambo kutonziwo queen aiwa ndotoudawo queen wacho because muisandoda kutonziwo queen pese paunenge wasvika mutoda kutogadzwa umambo. Kana iri queen yeumambo yawakaona tinotenda Mwari. Asi kana iri queen yeusatanism sekutaura kwavaita inini handina usatanism wandakanyangiswa kuNigeria ende ndofunga ndatsanangura rwendo rwedu rwatakaita kupi rwatakaenda kuNigeria from the first time and the second time. Sekutsanangura kwandakangoita kuplatform ndakaita sei yandakaenda handina chingatapudza handina chingaita sei chandawedzera. Saka Crown yavo vanenge vanoona zvakanyanyisa kurakidza kuti vanenge vane maziso anoita sei anoona. Saka vaifanira kubva vatoona even nezvemarriage nekuti kwatiri kuenda kuziririko pamwe takatosevha nazvinhu zvakaita sei zvakawanda. Vanotaura kuti pamakabha ipapo vakasikuita move out kuNigeria. Inzwai handiti ndini munhu wacho nyaya dzangu munodzinzwa neni mwene wazvo ndini mwene wazvo. Nyaya dzangu munoita sei munodzinzwa neni mukazonzwa imwe uko anenge atomakuwa but I always tell people kuti nyaya dzangu munoita sei munodzinzwa neni enge ndinodzimirira ndega nyaya dzangu ndiri munhu wendomboita breakdown ndombochema ndomboita sei but pandinochema ndinopukita musodzi and I soldier on I move to the front anditika hakuna tadzoka kuNigeria vanhu vana pakuzotambira paairport takudedzera service. This is 2018 it's before lockdown vanhu vese havachatodi kuuya ndikati I cannot keep on paying my rentals church because vakatondonga ndine building iyoyo from my Indians ndaibhadhara 1000 US per month church building anditika kati I cannot keep on paying my rentals church kusina vanhu varikuita sei vari kuuya kana kuti ndikita kutanga on the ground nditine pressure yema rentals 1000 US it's a lot of money anditika. Saka ndakangovhara building yaya vanda retena makeys ebuilding ndaretena makeys ebuilding yaya vatagara vanhu ukatofonera mama tiriko asikuda kutaura nyaya dzavo because remember uyu munhu wandinaye wandati ndada. Saka hapana paungatanga kumhanya kunotaura kuti murume wenyu uyu tine vanhu vakawanda vari kukomera kuti vakambovharwa tine nyaya dzakati dzakaitika musi wemuchato kune munhu akauya akiti ane mwana musikana chakati musi wemuchato hazviite. Vanhu vakangotanga kungoita sei kungodzokera kumashure vachitongonyarara vangati ndaitobvunza kuti chii chiri kumboita mukati vanhu vachitaura vanotokuudzai ndaibvunza chii chakakubatai kuti musauye kuchechi nyange mukasazouya but I just want to know for the sake of closure kuitira mangwana kana pane any mistake yakaitika kwandichazoenda ndigadzirise that mistake iyoyo but by that time they were not willing to talk. Vakatozotaura ipapapa handiti going back panyaya yenyamataura yekubuda yekuti vakabuda mumba after 1 week tadzoka kuNigeria it's a lie. Havana kubuda mumba after 1 week vadzoka kuNigeria. What happened was ndanga ndine vana 2 from my previous marriage ivo vanga vaine vana 2 from his previous marriage handiti. Saka patakadzoka kuNigeria takatomboenda kwaProfet Nana takaenda kuRustenburg takatofunga takagara 2 weeks tadzoka kuNigeria takaenda kuRustenburg kuchechi yaProfet Nana handiti vakatonoatenda maservice ikoko. Saka ikoko patakaenda ikoko takatotsvaka ndandine nhumbu yemwana wangu musikana she's turning 6 muna August handiti. Saka takaenda kwaProfet Nana vakanoatenda service kwaProfet Nana handiti tanoatenda service kwaProfet Nana handiti because he was saying chichaiko kuti vanhu vasauye muchechi chichii ngatimboende kune vamwe maprofets timbonzwa vakati tadingotsvagana namaprofets ari munomu handiti kakati tingonama kana Mwari wakitirotesa tizive zviri kuitika zvikanzi kana pange vanonzi Prophet Nana vandakaziviswa nevamwe profeti vari kuRustenburg hande ikoko uyo nedumbu rangu taenda kupi kuSouth Africa kuRustenburg. Taenda kuSouth Africa kuRustenburg tairara separate rooms mahall evarume mahall evakadzi ndo setup yambo kusina maguest house mamwayaya bosi vanga chiri kuti simukei
Saka kurara kwavakanoita kuhall kwavairara, she started communicating with his ex-wife. Vabva vakangana kudhirisa machats. Apa tanga chiri kubatsirana mafoni. Saka vaicommunicata usiku kuma 1 midnight. Saka inini makuseni vakandipa foni yavo zvikanzi nyemondisiro foni papi pachaja. Pandiri kutora foni ndiri kuvhura foni ndikuona paine communication. Vari communicate na ex-wife. Kwemi munokommunicate na ex-5 na ex-wife sei 1 midnight. Chirudzii. Zvangoti sorry yezvangoitikawo ini it's okay. Vatadzoka kunoku vakazotanga vakati ndiri andiwadzode drama pavanhu vana kuti tozotanga madrama kuita sei tadzokera takumba tadzoka vakachindiudzai nyaya yenyu maitaura neex wife yenyu na 1 midnight pakuti chii because ininika anda kusvika muri mese ndakasvika masiyana ndakakusvikai masiyana saka chakuita kuti muchokunyahwaira nerweseri muchinokomika na 1 midnight chii zvine basa rei handiti ndimai vevana vangu here handidi kutongwa nemukadzi uda kunditonga iwewe ndirambidza kutaura namai vevana vangu ndikati no pane vana kutaura munototaura but not 1 midnight 1 am usiku inyaya dzei dzamuri kuita sei dzamuri kutaura hakuna zvinhu zvakadaro vakutora kabhegi hembe mubhegi vabva vatobuda paipaya vaenda paye and I regret I think ndo pandaifanira kubva ndavasiya vachienda vabva vabuda vaenda paipaya vaenda ndatofonierwa vanin'ina vangu totaura navo chichii bva vatofonierwa nemunin'ina wangu abvanzi uyai kubasa I will not mention your name bvavanzi uyai kubasa vaisvika kuya ndanzwa kuti marongedzere chibhegi anotaurisa anoda kunditonga ndo matauriro ave yayo anotaurisa anoda kunditonga haana respect kanzaiyewa taurai mafacts ekuti waimarongedza bhegi kwete kungoti anotaurisa anoda kunditonga haana respect haisiyo reason yamunganzi marongedzera bhegi kaiyoyo vangatovaudza ndikavangatomuudza ndikati kana munhu yezida kuenda ka ndomuromo wandakataura ndikati kana munhu iyeye ari kufira kuti ada kuenda musamunyengetedze musiyei aende pamwe ndimwari atomubvisa mulife mangu ndichitotaura so chitonge ndikutoseka zvikanzi zvinozoita here vanhu makaroorana manje mukachaka ndikati aiwa ndikati izvezvo haasi kukuudza nyaya nekuti anga achitaura neex-wife yake usiku na 1 am ari kungoti anotaurisa arikuda kunditonga haana respect but nyaya chaiyo mafacts chaiwo haasi kuita sei haasi kukuudza saka munhu rudzii kana tida kugadzirisa anofanira kutaura nyaya chaidzo pane nyaya yakati ndo yatimokutinetsa nemumba ndotangodei pakanzi padedzwa dare ngana tete mani munototaura nyaya chaiyo iripo panzvimbo kuti aiwa pane nhau yakati ndo iri kutomokisawirira nemupi mukati memba ndo nhau dzakadedza dare kuti muite sei mutigadzirise but havana kana any valid reason besides anotaurisa anoda kunditonga haana respect vazotaurirana namainini vavo ikoko vabva vanyengererana vabva vadzoka nebhegi ravo ndikati handirirongedza ndomboriringedza wega pawabuda ini bhegi handirirongedze kana wakuda kuzorongedza kana pamwe uchapfeka hembe painenge yawachwa yoenda muwadrop svika bhegi razoita sei razoita empty zveshuwa ndo zvakaitikawo kusvika hembe dzazodzokera mupi dzazodzokera muwadrop alright ivo apostle tichitaura apa handipa basa ramwari rekubatsira vanhu I think tisakutaenda ikoko pane nhau yavakaadresa yekuti ndinoshandisa mablessings evana vamai vangu ndanda kutopinda mubasa ramwari ni zvezezvo ipapinde ataure zve ndandoti titange taiadresa it's okay tisati tasvika kune dzimwe dzemanjuzu chichi uko titange tapajekesa ipapo handiti ndofunga ndakanzwa handikati ndofunga ndakanzwa vachitaura kuti dhei randakatanga kushanda nabamini vangu munin'ina wemurume wangu ndo dhei rakaparara kampani yake in fact kutorai kwavakaita kuairport ndopa paita go down yes zvimwe ndinenge ndisingade because hama dzedu havazi vanhu vanokwanisa kuzotambira social media nemwoyo yavo vasiyana nesu tajaira
kutukwa tajaira kuita sezvo tinongoita sei tinongochema tonyarara totosimuka toenda ende ivhidhiyo yakatova affecta munhu achitotaura nemunin'ina wangu makuseni hanzvadzi dzangu achitotaura naye achitotaura kuti murume wako zvaari kuda kuramba achiita zvichamusungisa because unobuda achitaura mazita edu panyaya dzake handiti ka ngaangosaina madivorce papers araramichi life yake wai ari kunzvenga kusaina madivorce papers handiti brother yangu atotaura neni mama vakatonditi it's not worth it munhu don't respond usamupindure handiti ka havasitozonge atiyapa podcast inei because vanhu vekumba vanga vangoti no matter akaenda maplatforms 2000 iwewe just keep quiet because chokwadi unochiziva naMwari isusu chokwadi munhu tinomuziva in and out hapana notiudzira zvake zvese tinotozviziva zvese hapana chatisingati sei chatisingazive saka the more you keep on responding achatsvaga futi kumwe kwekuenda akuda kuataka futi saka muchaita zvezvekuti iye aenda uko iwe waenda uko anotaura zvakati waona kuzvidhifenda futi uko unosvika rini unoda kuzvidhifenda zvinoita zvokukanganisa handiti saka bamunini handingati vakadonhedzwa neni munongozivawo life neeconomy mukati mekurarama munhu wese atori nemabad days whether in business whether in life handiti ka no one is immune to ma-economic problems no one is immune to ma-social problems anowanika mukati mekurarama no one is immune kuma-marriage problems anoitika inini nditoriwo nezodzo but I'm not immune to my problems ndosaka ndakatogara pano angiti murikona kuratidza kuti I'm also human nditoriwo munhu atori neropa atoriwo nesoul atori nespirit anditi I'm not immune anditi bamunini munhu aitozviitira business rake zvakaitika kubusiness kwavo kuti mafanikidzo akafamba sei handizvizive zvinozikanwa navo nemukadzi wavo kuti zvakafamba sei handitika zvavaitaura kuti ndiye atodhiraivha wavo zvezvane zimba rakavaka zihombe atori nezimba inini handitori ngachandinacho ndichitobva panapa ndakana $10 handitika ndataura ndikati no one is immune kumaproblems emunyika things went down kusaidi kwabamunini ndibamunini vangu ndihapana pandingavarase handitika zvinhu zviri down medhem vavo munin'ina wangu ndiye akatotaura neni since muchimboenda matrips nabulawayo kupi kupi handitika since bamunini pasina zvavari kuita madii mati kana makasununguka hangisi kuti muite izvozvo because ini handagara ndiri kushanda nehama kana makasununguka pamunenge muchienda kumatrips enyekunze kana mune maerrands amuda kuitirwa mongotiwo vaite sei vakudhiraivhei kuti tingowanawo something tibatsirane because zvinhu hazvina kuita sei hazvina kutimirira zvakanaka handitika ininiwo ndikawanawo something uku ndikawanawo $5 uku vakawanawo $10 uku tikaisanganisa mhuri inoita sei inorarama vana vangendewo kuchikoro handiti ndofunga pekutanga I was hesitant because handiwanzo ndoshanda nehama ndakatomboramba ndikati hama nyandiwadzozvida izvi handitika but mama manje nini moyo wekubereka kamai vedu vakataura zvine basa nditi bamunini vako here saka hapana paungarambe ende munin'ina wako aita sei ataura newe chingomuvabatsirawo ndikati it's okay baka ndizvonzwa zvenyaya mangwana handitika vangati it's okay bamunini vakutouya bamunini ndine trip yekubulawayo ndoda kuti mupote muchindidhiraivha totouya totoshandika zvakanaka bamunini ndiri kuenda kuchipinge ndoda kudhiraivha votouya because vakatoti hazvitori right pane kuti muri kufamba unoita basa maakudhiraivha malong distance yayo ini ndiripo handitika it's okay kana tiri kusaidi rekubasa ndotovatora handivatorisa bamunini because ndine maprinciples kana ndine work setup kubasa kana titori kubasa havachongededze nezita rekuti ndiri maiguru kana tiri kubasa and he knows that enge ndo maboundaries atakaisa iyayo and he addresses me like that ndo mashandira tinoita iyayo kuti parambe paine a mutual respect handiti saka vakavatora vakatanga kushanda nabamunini mukugara kwedu along the way Mr. Robert mukugara kwese along the way munhu yauya akatanga kundibvisira vanhu mukati meupenyu munhu yeye akatanga kutaura kuti munin'ina wako akaipa handidi kumuona panapa because of an incident yakanga yaitika musi wakaroorwa last bonyemba medu zvezvo kuti munenge muri varume kana muri pagathering pongotaurikwa nyaya dzinoita sei dzinotaurika ipapo handitika pataurika nyaya dzinotaurika ivo vakabva vauya kumba vabva vasvika zvikanzi zvanga zvichitaurwa nemunhu yeye ane makuhwa ari munhu wechirume
zvanga zvichitaurwa nemurume wemunin'ina wako pangwari musemaroro day haangachitaura zvisingaite ichitogara pawarning kune munin'ina wako ngaatopoka chitomubira mara chitovhura imwe business yekusaidi because murume yake chizomukanganisa mangwana maone chii nyabva ngatofonyeroka kamunin'ina wangu ndikati bamukuru kwangu ngati zvakati handiti zvikanzi ko hii ndava ndikati handizive ini kuti vaone chii makagara ingu zvakanaka here kumba because zviri kunzi bamweni pane vakaita slip of the tongue amene zvavakataura ini ndiri kuti ndiri kudzoka mwana wamai vangu abva anoudza murume wake anoudza murume wake makuseneseni first thing zvikanzi tivhurirei tiri padhoo murume nemukadzi vasvika paipaya vachisvika ndokugona kawo vasvika zvikanzi bamukuru aripo rekati vanga rubedroom zvikanzi ngavauya akitaure vasipo ndangodedzaka bamukuru vauya vagara apa zvikanzi nemunina bamukuru murume wangu wamaitaura uyu ndiye uyu ndauya naye chitaurai nyaya yenyu yamakaudza sisi vangu anoti akoma chitaurai nyaya yenyu yamakaudza akoma vangu vanga achitaura zvikanzi tauraika nyaya yenyu yamaitaura kana paine zviripo zvavari kutondirongesei nditogara ndaziva wakambodemba kudai pasi paita mwena ukapapinda apa unodemba ndikatomuti kwadi kundiudza kuti zvauri kufambira tangozvigadzirisai zvikanzi aiwa ndada kuti vapfidze makuhwa kuti mangwana havazozviite futi vakanzwa anything changa vaite sei havatauri zveshuwa nanhasi maenemies avatoonani saka munhu iye wekuti anga akukubvisira vanhu mulife munhu wekuti ndikaita shamwari ndotanga kunzi shamwari yako iri kuwirirana nayo ngedi kuiona panapa akafirwa nemurume single mother mozodzidzisanga chiuri ukanyotaura nganingi vaningi vakandovaona do you know kuti takazosvika pakudivhosa tiine 3 years kusina hama yaiuya mumba not even one vanga vane system yekuti kukauya kana mama vangu vanopinda mubedroom vozvivharira kusvika vaenda kukauya kana munin'ina vangu vozvivharira mubedroom vobva vaita sei kusvika vaenda kukauya kana baba vangu vaizvivharira mubedroom kusvika munhu aenda ndo life yatanga taakurarama iyoyo kusvika vanhu vataura kuti kumba kwaprecious hatiende murume wake ane mamudzo mazwe kutanga vaiti munhu akauya egara pasofa so vachitaura nemunhu vanenge vachidai so vachibayabaya foni vari pafoni vachibayabaya foni zvaizva zvekuti zvamuri kutoita handisita sei handisi kutozvida kuti munge muri panapa haurarame life yekuti hauve nehama hauve neshamwari hakuna zvinhu zvakadaro dzake dzaisauya why ndichange ndapedza kusaidi kwedu ndinozokanganisika saka vakapedzisira vataura kuti hatichatsike kumba kwaprecious nekuda kwemurume haadi kuona vanhu kukarwariwa haaende kukafiwa haaende recent pakazosiyana mameseji achiripo mufoni ndichitovaki nhaiwe ambuya vangu vanozvara baba vangu voadmitwa voitwa operation pawest end utadza kuenda pawest end unoona wambuya vamwe makwasha vese vaenda 1 ukadza ngonoona mbuya ngoti ndingodzonzwa kuti amuchena asvikaona mbuya kana ngoti mejemange tinoona mbuya chirudzii zvinomanikidzwa munhu here izvozvo hakuna zvinhu zvakadaro you are human you need people unogona kusada vanhu uri mupenyu but musi waunofa uchada vanhu because hauzvivige haufambiri mapapers eburial yako wega mapapers eburial guva rinotofambirwa nehama neshamwari guva rako rinotocherwa nevanhu saka vanhu unotovada muupenyu nemukufa ndo vachadzikisa guva rako ndo vachabata mafoshoro vachinofushira guva rako saka you cannot tell me kuti you live in an island yekuti you want everyone kuti abve panapa but chavaibvisira vanhu manje kuhama dzavo vaibva vati mai vangu havakude mai vangu havatombokude vakatanzi ukaroora mukadzi akadzidza mbofamba akagarisana usaroore mukadzi akadzidza wakaroora mukadzi akadzidza wakaroora mukadzi akadzidza mai vangu havatombokude havatombode kukuona vanototi wakadzidza uri chembere chakati mazwe kutanga ka ndakambotanga ndichifunga kuti zveshuwa vakandivenga vanhu vekumba kwavo zvandakatombotanga ndichiita sei ndichifunga hanzvadzi dzangu ninguyauya haangatoti chakati pamusoro pako havatombokude apa munhu arikuda kukubvisira vanhu mulife kuti kana akuita zvinhu zvake hapana anokuudza aiwa hauna wanotizira kwaari hapana kana kupaoni kuti munhu wako exactly
hapangani kupa warning ende wapanganoudza because vanenge vakuti mai enjoy iwe havafambidzange nesu saka nyaya dzauchodzipindira papi ngavapedzerane kumba ikoko uye anongoti murume wake haawirirange nesu ngavapedzerane kupi ngavapedzerane kumba kwave ikoko handiti muri kuona manje saka ndo setup yavanga vakaisa iyoyo vaisa that setup yanga iri setup yekuti vaite mabasa avo handiti muri kunzwa the first incident yakatanga ndine nhumbu yemwana wangu wandakaita tese Angel handiti ndo pakatanga first incident vakanyenga mumwe musikana handiti because mazuva ekutanga since tanga tiri chiita basa raMwari taita basa raMwari tiri pamwe chete saka taibatsirana mafoni mazuva ekutanga saka vaiti kana munhu abva kunobatsirwa ndinde communicate nevanhu vaibva vatora foni yangu votora macontacts evanhu vaivaya vatora macontacts evanhu vaivaya votanga kunovanyenga saka vakabva vanonyengawo mumwe musikana ane dzakatodambukawo vakatomboenda kumba kwake 3 times handiti vaenda kumba kwake 3 times hamene kuti vakazonetsana sei vamene mari dzavanga vapromisanga mari dzerenti ava vakuti manje kuti mari ndeibvisa sei kumba kuti nditiri kuenda kupi hamene pakanyadza kuita sei kupesana kusvika vakuperetana vakupangana mathreats iwe vakamuti ukangoudza mukadzi wangu chete ndinokuuraya handiti muri kuona manje uyawo neshungu andifonera andiudza zvese mascreenshots atumirwa ese naisha Mwari kwachirudziko ichi chiri kuitika uyo vachitopedza kutofonерwa neH Metro tapiwa nyaya yenyu makapfimba munhu wekubatsira vakapfugama pasi vakachema ndokumbirawo ndiregererewo pana ishori nenhumbu ndokumbirawo ndiregererewo angizoti mweya upi girlfriend yanga yafona kuH Metro andida kuva expose achida kuva expose ndokumbirawo ndiregererewo angizoti mweya upi wakandipfeka handizokuti chakandibata izvozvo ndizvonyadziswa neH Metro chakati vakakumbira ruregerero vazotaura naCatherine yavo yakati kuti ndibvise nyaya kuH Metro enge nemathreats amina vekundiuraya aya ndada kutovhura docket mochondibhadhara and she was paid akapiwa mari wamba mari nyararai yamsina kuti poni asati tataura dzimwe dzitori kumberi saka chimbomirai upe tikabva zvadarika akabva anyarara ndikati sezveri first time zvemukadzi zvandida kuzvisa mubrain zvotokataura nyaya 1 am ndangoti pamwe vangotaurawo vese but the first incident was this one handiti tagara mukufamba 2019 lockdown yakaita 2020 handitika 2020 tatanga kushandawo tikiita zvataiita zviye ndofunga vane isha vaitaura kuti tsano vaibikirwa doro watwati iwe tikazoendawo ikoko vaki ndakarota dream haidream hayo yefeki bcause hope vanodzigadzira zvavo hope vanogadzira zvikanzi ndakazorota hope ngisingade kuenda ikoko chakati akarota anozorotomuka ndofunga munhu wese ari entitled to freedom of worship hakuna munhu anomanikidzwa kunzi waitirei zvemudzimu hakuna munhu anotukirwa kunzi waitirei zvemudzimu hakuna munhu anotukirwa kunzi waitirei chii zvechristianity ndofunga tikaenda kuchina ine buddhism hakutotenderwe christianity zvachose ende kuchina hakutobvumidzwe machechi ndo vanototenzera manamatiro eculture yavo yeikoko I've been to Dubai mukaenda kuna Dubai maarabs vane manamatiro avo avanotoita echimuslim chavo hakutorina church kuDubai havatobvumidze christianity kuDubai because ndo culture yavo yavanotenda mavari handitika so I don't think it's something chavaifanira kuti vauye kuzotaura kuti takazoenda kubira ratsano kuchibikwa doro kuchidai zvinotoitika vanhu vobva vanotobika doro mumadzinza mumamisha mavo and it's not satanism chivanhu nokuti chivanhu nesatanism zvinhu 2 zvakasiyana marine spirit yavanotaura iyi nechembere neharava dzekumadziva pachivanhu kwedu zvinhu zvakatosiyana ndosaka muchongano vamwe zvitoti nemamarine spirits vaivaya handitika vachinoita mabasa echihure vakanoita mabasa ekuba vanotobikirwa doro mumusha kunzi tete vane shavi rekushava negotsi ndofunga makakura muchizvinzwa kuti kuna tete vaitobikirwa doro vaishava negotsi kushava negotsi kuita sei
chipfambi handiti vaitobikirwa doro pagore rega rega, doro rotoida vachitonoita chihure chekutoti vaita mari isingaiti vachitomisa dzimba vachitochengeta dzinza nechipfambi yanga iri mbavha, aitobikirwa doro kuti nyangwe dai akanzi rekuvhima handiti muri kuona manje, nyangwe dai akanzi abasei haanobuda achinoba achinovhara mari dzakanga achibuda handiti ka. Saka I think ndo pavari kumisteka zvinhu 2 pava kupinza nyaya yesatanism kuti inini ndakuita zvemanjuzu saka I'm into satanism. Any platform that I go I initiate people handitika chero vakaenda papi vangonoinitiata people vanhu handitika. Ndifunga vane platform yasisimeli yavakaramba vachiataka zvisingaite vakati handambopiwa mukana but vakatoudzwa vakatofonerwa vakatopiwa mukana nditaura vakati ndimai vevana vangu hapanga chandikuda kutaura but zvandida kungotaura ndezvekuti kubva nhasi life yake chatanga kudonha bit by bit, ndo mashoko avakataura. Life yake chatanga kuita sei kudonha bit by bit, ndo mashoko avakataura. Kana zvimwe zvese handida kutaura handiti kotoka vanopiwa platform vanga kutobatawo dzimwe nyaya dzisingatoribo idzodzo handiti mbozi munhu andapiwa platform yake ega asina munhu wacho apa ekuti anenge achipindura ngachiita sei handiti. Saka paishu yekuzopinza kuti manjuzu ndiqueen mother idzo dzingori anonzi machi hallucinations anonzi machi dzingoriwo pfungwa nekufunga. Hakuna musha usina mudzimu, hakuna dzinza risina mudzimu. Ndofunga before Christianity was introduced handitika chinamato chedu sevanhu vevatema vanhu vaitenda kunopira mumasango voisa fodya pasi votokumbirira kune kwavo pamusoro ika machembere, pamusoro ika madzichangamire madzitateguru edu ana soko mukanya, pamusoro ika vavhimi vanopinda mukati memasango taakubuda kana mwana aenda kudhorobha kunotsvaga basa vaisa fodya kuseri kwedhobha vatotaurira muchinofambawo kana iye mupwere wenyu uyu kwaakuenda kutaundi uko kunoshavawo kunotsvaga basa rekuti ararame munomuita sei munomutungamirirawo handitika. Saka zvebira ravari kutaura ibira rechivanhu kwete zvesatanism ravakarota vakazoramba kuda kuenda vachindarota taita accident vakakuudza here kuti ndarota taita accident ini havana kundiudza makatozvinzwirawo ndakatozvinzwawo painterview ndakarota ndaita accident ndakwara ndaita sei ndakatomuka ndakakuudzai kuti inini uko handichada kuenda ndakatozvinzwirawo painterview because pakatoitwa program iyoyo handiti kachinje mufamily isusu kumba kwedu hakuite zvinhu zvokutenderera kana zvokuti nohwandana as a family kuti anobuda kungaita zvake anobuda kuita zvake no. Ndofunga kuti inini nditozoenda ikoko kubira iroro inini remember I was a prophetess izvezvi ndamira ndiri kusaidhi rechivanhu I was a prophetess handitika ndiri prophetess chakazotuma kuti ndiende kubira iri hanzvadzi yangu ane munhu akatakura mumota atakura munhu mumota zvikanzi pane hanzvadzi yako akaomerwa neupenyu but anoita zveufundisi ngaagamuchire chivanhu chiri papi chiri paari chigadziriswe chivanhu ichocho kana chivanhu chichinge chagadziriswa ombotekaidza matare echivanhu kana vachizokumbirirwa vari paari kuti anomira ari kusaidhi kwechechi ochizomira ari kusaidhi kupi kwechechi but problem yakaitika ndeyekuti akatongotanga ari kusaidhi kwechechi saka akutoataka zvinhu zvesho ndaizvaataka chivanhu jira reretso ndaiataka zvisinga ndaitotaura fire in the mighty name of Jesus ndaitoataka mbozi kwandiri yanga itori foreign language kwandiri ndasingatozvinzwisise mbozi ndakangotangira ndiri mupi ndiri muchechi handiti saka bvatonditi zvoni munhu iyeye atanzi kana muchida anozouya okuita sei okuonai akaita 1 month achindinyengerera ndichiramba hanzvadzi yangu akaita hanzvadzi ukakusi kuuraya munhu hakusi kuromba chivanhu handitika munomboedzawo muone zvinoita sei zvinoita sei ndikati it's okay hapana problem. After 1 month ndipo ndikazodari abva azodedza munhu yauya ende paakatouya panga patogara patori nebira rake iri ranga achitoitirwawo ranga ratogara ririko next weekend yacho ndo paakabva atouya paipai akati ndakuti mungoziva zviri pamuri handitika ndozoti midzimu hairekodwe zvayo but tichangoti munhu arekodhe kuti mungoona zvinenge zvichiitika papi zvichiitika pamuri abva angoisa jira apa tikanzi tokumbirawo mvura yemunomu tokumbirawo raisi abva atongoita zvaakaita paye abva atongondimwaya paye atondimwaya paye bhosi akatoti handina bute rega ndishandise mvura neraisi yenyu yamunobika ndipe iyoyo mudzimu wabva watobuda
zveshuwa paye ndakazongoratidzwawo zvikanzi makuzvitenda akati pane changu chiri pamuri ndatopusa paye zvakutondipawo confusion kuti ko chii chiri kuitika panapa ndakati it's okay hapana ezvino zvisi zvekuuraya munhu zvikanzi patiri kuenda kubira rehanzvadzi yenyu kana makasununguka chongoendawo ikoko ubva makonyozadzikirwa chii dare renyu apa maka muchini husband handiti aiwa tanisori tese pakabuda mudzima anga aripo angatorimo pakatorekodwa anga aripo angatoripo ndiye akatorekodha kamera pese vangatoti inini hazvitotiende pasina mai vedu because zvinhu asi ndambozviite ngazvinzwisisi handiti kaine havarambi handiti havatomborambi vakatoitwa programu yaya vachongiti before kisati taenda mucharota kana paine machira munofanira kutenga munofanira kuarota because mukaudzwa kuti mune chivangu chiri pamuri handifaniri kukutengesai machira inini jira randingatokudzei kuti mutenge ndere plain white but amunofanira kuzoshandisa nekunge muinawo mucharokeswa kuhope dzenyu zveshuwo ndakatorotawo ndichitoudzwawo zvese kuhope kuya tazokwana dhei rebira riya vangatovati handeika kubira kuya pekutanga vakamboti zvinozoita here vakamboti zvingazoita here zvinhu zvemumhuri chichi ndikati handisi watiwo part of mhuri here musi wakaitika izvo nguva uripo wani ngatiendei kuitira mangwana unozoti aiwa kwavakaenda handikuzive ndakanga ndisiko saka ngatingoendei vakambomirara kuti zvinozonyadzisa kune kuna ambuya chichi ndikati aiwa ambuya ndimai vako because mai vangu vanongoti sani kune vakwasha handisi ndikati ambuya ndiani ndimai vako hazvina kana proof kanzi achimbirangirange ndichasei ndirare ndichifunga ndozvavakaita makuseni tsano vatouya makuseni ndipo vakati vanga sinotombogadzirira vangatopfeka shofi kanzi ndazofunga handeitese ndozvavakaita vakatobuda vakatoenda sei vakatoenda tese vakatoita zvatafambira ikoko bira ratoitwa ini ndatogadzirirwa dare rangu rechivanhu kwete zvavaitaura kuti ini hapanga chakaitwa pandiri ini ndakatogadzirwa dare rangu rechivanhu ndikatogadzikwa parukukwe randandaenda naro rukukwe rwangu abva ragadzikwa apa huku dzechibhoyi bva patoitwa zvanga zvichinzi zviite ipapo mudzimu ukatobuda ukabva watotaura vanhu bva watoomberera paye vamwanini vangu vanga vatoripo handakuenda ndega nemurora wangu aitotaura uya vese vanga vatoripo ipapo hazvisi zvinhu zvesecret zvokuti ndingatotya kuti ndingauya pana panobvisa zvakataurwa muri kuinitiata manjusu marine spirit kuti muri ku tichiri pabira ipapapo ivo vanotaura kuti vakamboendawo kwavo ivo vakabuda mudzimu munoiziva nyaya maamuripo tichasvika ipapo orai tasvika kuya zvinhu zvaitwa natogadzikwa pabonde natoombererwa vangataura chakati vataura zvimwe zvamunofanira kuita vari pamuri vachanga vachiita sei vachikuudzai nekuti mutori nematare echivanhu ekurapa vanhu handitika muchange muchiudzwa zvamunofanira kushandisa muchange muchiita sei muchiudzwa saka namapedza tare rechivanhu munobva maenda kumvura handitika ikoko mobva makondopinda mumvura mausononyikwa paye tatoklinswa paye tapedza dare remumvura riya tatogadzirira tatodzoka kupi zvedu tatodzoka kumba handiti tadzoka kumba tagara paye takutanga kuzvishandirawo tichizvitiro zvatanga tichizviitira izvozvo that's where all the problems started tagara tiri kuita zvatiri kuzviitira zvese tiri kuita zvatiri kuita life yakutanga kuchinjwawo bhozi ndakanzi mukangotambira chivanhu chiri pamuri mopinzwa mumadziva zvinhu zvenyu zvakaita sei zvikatanga kutambanuka zvotanga kuvhurika mapinda mudziva takatopinda mudziva make zveshuwa hapanga takabuda nachemo tangobuda nejecha remomo ratikanzi tiende kunogeza tatobva ikoko zveshuwa aiwa katotanga life yakutotanga kutovhurika wabata ukati $20 aiwa bhozi taitorarama life yekuti taitopiwa chikafu naamai vangu ivo kuti vachitanga kutodzidzira kudhiraivha mota vatanga kutodzidzira pamota yaamai vangu tekiti ukaita mafamily gathering tisanga tisina mota saka ivo vaitozi namama murume wako ngauya atore mota kana paine mafamily gatherings ouyawo nemi handiti achidhiraivhawo mota mama vangu ndomota vaifanira kutanga kudhiraivha chikafu vachitotipa muriwo chingwa chinoita sara kumba kuti tidye kumba naivo babe vavavo bva tadzoka zvinhu zvakutangawo kuvhurika wabatawo ka $20 wabatawo ka 50 wabatawo chakati zvinhu zvakutofamba paye hakwete zvemafani hatina chatapiwa nakuitwa dare remudzimu nekungopinda mumvura chete nejecha randakabuda naro imomo chete zvinhu zvakutanga kutofaya aiwa ndatanga kutoita mari paye ndatanga kutoita mari ukatanga kubata mari usina mbobvira wakanyatsoita mari yakaungana chemu tangoita excitement katotengawo mota benz yesilver
tapedza vakati ngatitei dziri 2 dzifana nemacolors handiti ka bhozi ningori nebhilifu yekuti zvatiri kushanda webva yakashandwa nemurume kana chashandwa nemukadzi ndezvedu tese nekude pakanzi pava kwaimba ndeyababa namai muchena ainzi ndeye kwazvakama bose nemangu inenge isingashandi handiti tatenga imwe Benz yeblue dzakafanga nama E320 ese tapedza tikati kuzoenda kumusha kunodiwa mota dzakakwirira mabenzi akadzikira tangotenga Harrier 240G yapo apa vakatenga kamwe kabenzi taida kutokapa mwana wangu mazaiba tanga chiri mudiki festival yangu kabenzi yanga takaisa apa kanonzi ka H iko twidiki so takachanga kuti lunch box wetu ya tatokaisa apa tatenga rori ma 3 ton trucks aya taisa apa paye abva ndashanda mari abva ndaunganidza mari ya 17,000 US anditi ndaunganidza 17,000 US. My aim was ndakuenda kuDubai ndinohodha maspare parts emota ndivhure shop yemaspare parts ndinohodha maengine angu nemaspare parts emota. That was my aim on that 17,000 US. Abva vangouya vakafuma mwe musi zvikanzi ndipe mari yaiya ndikati nda kuita sei pane rori randaona ritori kwaMutare rina umwe honorable vari kwaMutare uko ngatopedzeranga navo saka hapana zvinozonyadzisa kuti ndataura navo kuti ndiri ndikati iwe unogona kuronga dhiu nemunhu uri kutobhamba ukuzomutaura kuti aiwa ndichakwanise kuuya ikoko kwaiwe wanga watauriranga nange zvokutenga rori handitika une macontracts here. If you are entering into a business handitika chimbotanga watsvaga market yebusiness iroro rinofamba sei rican sustainer sei what is my profit margin per day on a monthly basis on a weekly basis handitika salary nichabhadhara madriver rori iyoyo zvichazobalansa zvinokudzosera mari here handitika zvinozofamba sei unofanira kuti uite sei apa tiri mulockdown watora rori mabusinesses akavhara industry yakavhara rori rori richaoperata kupi hapana kwarine operator hapana kwanowana matenders ekuti rori ke sei ritakure zvinhu handiti ndiri kutraya kuoneswa mumwe wangu but aiwa nyinji tori kumashure kwenguva ava vatotora mari ya zvechigandangu chaizvo vatotora mari yaya vatoenda kwaMutare toenda vatorinya driver vatongosvika vatotenga rori rairi ya 10 ton truck ranga rine firiji mukati vatotenga 10 ton truck rairiya vatodzoka naro uzongonyebedzero kufara kana kuti zvauya ungosvikawo payo tatongofara katenga rori but inini mumwoyo mangu naisina kutombofara because asi zvandaida tatongofarawo paye ndozviripo hapana rega chitongogamuchira kana munhu akafirwa nganichema 2 days asi anotozongohila 1 otogamuchira zviripo makati it's okay hapana problem. Matenda ringawane matenda rori ringawane matenda kuti ritange kufunctiona rori rangogara harina kana mari yariri kuunza tagara paye abva vabuda mumwe musi vakabuda nekarori ka 3 ton truck kewhite abva mazuva ndaisiri kudriver vanga vakanditsvagira mumwe driver wanyanga ndinaye aindidriver abva vamuti tinei ngatibude takadungamidzana nerori pane munhu ada kuhaya rori apa vatotora bhuku mumba rerori inanda kuziva vabuda pane munhu ada kuhaya rori vaenda uya akudzoka paipai nemakombi ko wadzoka nemakombi ko haya rinyacha usirongwa uchidhiraivheri kana ndangonzi chisiya kombi pane padzokera kumba sei ndakaita 2 weeks nichingobvunza kuti ko rori rakahayiwa 2 weeks rori rakahayiwa 3rd week ndikazoti uri kundinyepera rori ndakaritengesa wakaritengesa rori ndaitenga 7,000 makaritengesa kanzi musira pane dzira rakada kuita ndakaritengesa ko hamuna mbondiudza kuti hamungotoreka chinhu mumba musina kundiudza kuti muri kunotengesa makaritengesa mari yacho makaitei dhiu racho ramakaita kana bhinzi ramakaita nderei apanga ndakanyura makanyura mune chokwadi zvamuri kutaurira izvi ndakachema muri kunzwa ndakachema ndikati mwoyo wenyu wakaoma zvisingaiti mwoyo wenyu wakaoma pese pandaitenga moka ndaitotaura kuti ndaitokuisai paforefront ndokuti mibatai mari kuti munhu asatomboziva kuti mari iyoyo yabva kwandiri chingokupaiwo respect yekuti muri murume but you can't do this to me hakuna zvinhu zvakadaro ndakachema zvatoitika ndatora mari iyoyo ndikabva ndanonyura vasazodai vangati alright it's okay no problem hapana chakaipa tagara bva vaendesa Benz yeblue vakangobuda vachitonge vari kuenda kwavari kuita sei kwavari kuenda vakadzoka vasina Benz vachifamba
dzimwe mhuka dziri kwakakumba but vabuda vachitongwa kunda sei kwavari kuenda apa mhuka dziripo dzimwe kupi kumba ko muri kudzoka ko mota how far pane munhu akaita dhiri naye kuti azondipa huku da kuodha huku da kuzodai naisha ko zvimwe zvina utange wataurawo neni here chii chiri kumboitika pauri pane kwauri kuendesa mari here une mukadzi wauri kuchengeta here zviri kumbofamba sei zvokunongobuda nemota nevhalu yemota nyowani uchongobuda uchongesa mari yochongorova 6,000 yemota yochongorova yakadaro zviri kumbofamba sei hapana solid explanation yaunonzwa ipapo hapana wozonzi after 2 weeks ndakanyura zvochongopera zvakadaro asi it's okay hapana problem same thing pahariya ndomaenderefisha yakaita sei ayakaita Benz yakaenda ndichinoita swap and top neRange Rover ndakaita swap and top neRange Rover ndanoita swap and top neRange Rover yaiya aiwa Range Rover ndo yanga kuchikonzera kuti mukoma ngachishaina kamanje yemeruni Range Rover kaupfimbeka inopfimba yega kanongotaura yega chero kamisira musikana panongopita sei anongopinda yega mumota tsane Range Rover ameno mumwe munhu wakavhara madhira vakaita ikoko muCID vamuvhara muchipaipaya vazongitsvaga kuti murume wenyu akandivhara mari yangu anzi akatora chii mazuva aya ndoita zvemani chenge pazvinhu zvakawanda stereki ipapo atora mari akati pane zvaroda kuita da kuwedzera chakati mari yenyu mari mari yakati mari yekuchindiranga nerori uye zvandakaita ndakangoti you know what imimi musati kunge mataura neni chingoerekanai masvika pamba moki ndikuda mari yangu kusanzi ari kundinzvenga ndikati mimi munongonyebedzera kunge masvika pamba kunge mangouya mutonge musinaita sei musina kutaura neni mukataurawo hamenyu ndakutobatsira imimi and it's going to be a big loss on my side because I want to release something chakandibuditsira mari handiti ndopa vakabva vauya paipaya vakosvika gogogogo apa munhu yemuCID gogogo vatoya nemamwe maCID vavatouya paipaya tikuda mari shasha iripo tikuda mari shasha handina mari kichi vanyongotora makey erori ndikati pamari yenyu imimi ende rori ire endai kana muchirishandisa zvakwenyu kana muchiritengesa kana chinja kanisi kuida ngariende vangativapa rori iroro rikabva raenda re17,000 iye akati chii hapana atofara kutorelieve akabhozi kanitanga akagarwa bhampa rori rikabva rikaita let go rori rikabva ratoenda rori raenda mazuva ndopawanga vari kuhura vachihura ndifunga mukwana mapapers mamwe ari apayo ari pamapapers andauya nawo ayo mapapers ekumaloya aya handitika ainzi Kezia munhu iyeyoyo vakatanga kundishungurudza vachihura nemukadzi iyeyoyo muri kunzwa vachihura nemukadzi uyu amenti vakazonetsana pachii enge time yavaihura vese vaifunga kuti iye aifunga kuti ndiye ega asingazoti patori nevamwe 16 on top of here vanga vatoripo handiti makavaverenga sei ndinavo mufoni mangu ndakavacreatera WhatsApp group ndikavasanganisa vese imomo rinonzi chii group ranga rakanzi mabhichi atafadzwa saka uyo anoziva kuti chii iye akafunga kuti ndiye ega handiti muri kunzwa manje because anenge airira nguva iyoyo neRange Rover pavatanga kudanana aiwa vakatanga kudanana naye chitori nemukadzi seidzi kuti ngitozoziva nezvake ndakaita kutorota in a dream because vakanga vazochinja foni yaiswa password achichabatsira nemafoni handitika ndakatorota dream mumwe musi ndichitoudzwa zita rake nepassword yefoni ndikatomuka vakarara usiku ndamuka vakarara usiku vakatona unlocka foni yaye ndopa ndikaenda pachat pake ndikatomuka bva ndaireza foni yese iyoyo kuirestart erased everything ndakatanga ndaita mascreenshot eproof nefone number vandavamutsa ndikati ndiani uyu Kezia wapunga password yangu ndikati ndairota ingano zvongu ndinorota wani ndairota password yako ndikatoiona saka ndamuka ndakukumutsa ndada kuti ndiprove kuti hope dzangu ndizi chokwaderedza ndarota ndabva ndanisa password yepapi pafoni tanga kunetsana senga nemunhu wangu chichii iwe ndiwe wacho nditadzira watoti munhu wako wakundisenge nemunhu wako wai uri rafu
same statement ravaitaura kidefenda rimwe girlfriend yavo rakamitisa kuti aisimbira kuti uyu musikana uyu vanhu vanogona kumushora kuti siye akadangana nemunhu nemurume wemunhu iye achiita sei achinamata kupembedza adhautari kuti munhu yakatotumwa naMwari muupenyu hwangu chicontributed 20% mulife mangu asati tasvika kune yeye wacho because vari kutogara naye vachopenga paipaya ndikati shamwari hameno zvako vakutotanga paye musikana uya ndamuconfronta paye akutanga kusenda mameseji achitaura zvakati zvakanzi nemurume wenyu makamubatirira muri chembere munonhuhwa hamugeze ndikati inini wakambondiona ndikanzi handigeze inini wakamboita encounter neni face to face wekuti ndione inini dai wainyatsondiziva ka waichongozva kuti murume uyu arikuda kuchongodiwa ndikati shamwari hakuna murume asinganyepe kana achinyenga anotokunyebera kuti mukadzi wangu akafa kana kuti mukadzi wangu hatisi kurara tese wozoshandiswa wakona mukadzi atori nenhumbumba woshandiswa kuti kunhumbi yabva kupi mambotaura kuti mumba muna bonde saka zvinhu zvauri kuteerera izvi aiwa vakambofaya chakaizoita kuti vapesane nehama dzavo stereki inhau yekuti he was confronted pertaining issue yauyu because ndakabva nganoudzawo kana tete ndikati pane nyaya yakadai handiti ka tete pavakatora nhamba vachiisa mufoni vari kunodhaila vari kuona nhamba ndedzeshamwari yavo vava kunokonfronta munhu uyu kwaiwa unogodangana nehanzvadzi yangu sei chirudzisha ruya sei iye akaroora inga ndakatokudza kuti hanzvadzi yangu yakaroora apo shamwari yangu makoti akazozvinzwa anofunga kuti inji ndakaita sei ndakakurongera hanzvadzi yangu hazvina picture yakanaka uyu ava pavari kufunga kuti vari kutaura naye ari kufowadhirawo chikomba chake hanzvadzi yako anenge iti zvakati obva afowadhira uyu chikomba kichifowadhirwa pakanofaya kune hanzvadzi siyana neni unopindira panyaya dzangu nemagirlfriends angu manje zvawakuita izvozvo vachosimbisa rudo ndakutoda manje ndakutoda vakutanga kunetsa nawo kuvazodedzwa namama kumba kwavo kwadzano kwadedzwa namama mama vachivatsura vakasiya vapindura rafi ikoko ndorora vakadzi vandinenge ndichida vakati hatizvizive mufamily medu isi zvinhu zvakuita sei zvauri kuita ndikatenga waimbotwa ndimonyanya vandifarire wani nevanga vasingandide vanga kudedze kutsura ungasvike pakunetsana navo vakiti mukadzi wakati tinoziva ndeuyu izvi zvawakutitira zvese matakanya tite sei hatizvizive izvi vakati titagara paye haiwa dziri kutsviriridza ka ndichingobata vakawanda ndichingosevha beach 1 beach 2 beach 3 beach 4 beach 5 beach 6 zviri kupera kusvika ku17 zvakazoramba kusvika ku20 upenyu tinenge ngano nakudzitsauro dai dzakasevhwa mukavhura foni yangu nemasevhero adzakaitwa namuda kuona ndokuraidza vabva saka mazuva taingotanga takunetsana ndikavabatsira mameseji vondirova aiwa vanga vaviolent neraf kunzi violence yaiya violent imwe isingaite yaiya violent neraf vorohwa iwe ndakufangana namama ndikichema murume wako uyu vakazobofika namama vangu zvimwe zvese mungaite nyaya dzechihure takaita zvekutonga imwe tingasangana tete but usarove mwana wangu kwakakufira kwakapindwa nepfungwa dzisiridzwa kazouraya iwewe wacho ofira mujeri murume usarove mwana wangu vanga vakuti vachihura uko vachirova vachiita zvavanoda vakapfeka zvimatrauzi zvaizviya trauzi rinobva rapetwa kudai so robva rasvika robva ranzi ga panapa so mini pamwe ndio mafashoni acho handazivo zvangu robva rakwidzwa trauzi so robva rasiwa gumbo rese riri panzi rine rinenge rakarembedzwa iri rakusiwa munomu aiwa dressing dzaimbopfekwa dzokuti ndiri mufungidza dzatotanga kutochinja paipaya autovenga kunge munashe aiwa dzotanga kutochinjwa paipaya utanga kutochinja vatanga kutsvaga zvimaribdi vakutanga kuita seiko unonzi aiwa mukomana vakutoya kumba nemarisits edzimwe hembe dzimatishets anenge atengwa naye kezi yauya ndotoona marisits kusafunga kwavo pavaitenga risits ainyoresa zita rake nefone number apa ndinadzo ndiri kudziziva ndoona ndakuda kubvisa plastic munhu atenga kahembe yake risits yakatobuda yakanzi kezia namba dzakati ko imimi hembe matengerwa nakezia kauya wazvona kupi risiti iyi iri apa iyi zvicharambika hapana wovharidzira nehasha nekurova ungatsvage chini plastic bag mangu imomo aiwa mauya neplastic bag mumbaka ndingaregedze kurivhura here mauya naro mumba wakutanga kutorohwa paye yakanga yango life yemafight yeye hatingamboti mafight because ndandigonodzosera ka handina simba racho wakutanga kutorohwa paye ndo life yatanga takungorarama life yakadaro iyoyo you reach a point and stage yekuti hauchatauri
hauchabvunze ungoti hamhengu chero zvakaita sei zvazvaita ndikapinda padepression ndikatanga kumwa matablets edepression saka ndakungoita zvezvekuvaavoida havaite chihure nyange dei mukadzi akazogara navo ivava havaite chihure chekurara out havaite chihure chavo vangochiita during the day nekumazuva rodoka 8 o'clock vanenge vamumba zvoti vaitodedzwa nenatete vaiti iye ari kuti izvoni ndinohura ndakamborara ndisipo panapa inga everyday ndinenge ndiri momba 1 inga everyday ndinenge ndiri momba 1 achihura zvake 8 o'clock vamomba vagara zvavo vapafoni haumbovafungire kana kuti hanzi chakati ndo mahurira vaite iyayo tagara paye tiri kufamba haiwa kavari kuwanda vazoti tadongoita church kwaMutare vangamba vati imimi neweakness yenye vakadzi mukangoita church kwaMutare serious ndakavadaro mukaita church kwaMutare ingini ndiri kurunoku hamungoti miedzo yacho hazvizoite sei hazvizoite here tikanzi haiwa kana paMutare padhuze apa kana ndaestablisha church unenge uchingouya kana ndakuuya every weekend unenge uchingoita sei unenge uchingoya vangatata inanga zvie sei hazvindiitire zvakanaka handiti vakazobuda zvenharo kanzi kana ndikatombokuteerere iwewe bva vatotora bhegi ravo avo hutu kwaMutare vasati vaenda kwaMutare ndanga ndaita incident yekutenga mota yevamwe amai vavakavhara mota panga paita incident yekuti vane munhu wavakadhuma handitika vakaita accident kwaGaza uku handitika do you know kuti vakaita accident munhu yeye akafa akanofira pa24 hour i24 hour iri panzi pamachipisa apo paipa yapo akanofira pa24 hour munhu accident ofa vakaenda kunhamo vari vega vari 1 vakanoripiswa vari 1 vachidzoka vachirara pasaidzi pangu apa vasingatombotauri kuti ndo zvaitika tatogara time ndakatorota mukomana angaine 22 years akauya akamira pasaidzi pangu apa akapfeka trouser reblack neshirt rewhite abva nditi muri kuziva here chimurume nga neropa mumaoko muhope ndabvagati ropa rani zvikanzi akangidembudzira upenyu hwangu accident zvayo but akangidembudzira upenyu hwangu ndanga ndada kutanga upenyu ndakafa ngine 22 years mukaimubvunze murume wenyu kuti asirira akandidhuma kupi kwaGaza vandapepuka ipapo muka saka ndakangopepuka bvangati makauraya munhu kaimimi zvandakataura kanzva zvona kupi ndikati baba enjo taurai chokwadi mmozoki ini ndikanga ndarota hope dzangu hadzinyepi ndiudzei chokwadi achati sori zvako ndaisina kukuudza ndaitya kukuudza ndakaita accident but pandakaita accident ndaisina license saka pane munhu tanga tiri patest drive nemunhu wandaida kunorakidza mota wangaita zvekutengesa mota saka mota yemunhu yandanga ndinayo ndanga ndisa accident saka ndakazotaura nemunhu yauya akati aiwa kupolisi ndongoita kunge sezvo ndiri ndine license ndongoita kunge ndindeka sei ndingidadhuma munhu ungoita kunge wangu wakagara sapassenger zvakanzi but mawitness vakanga vatondiona vakatotera kuhospital vangauda kundiita sei vangauda kundinyudza mawitness vakatonga nyaya ichita sei nyaya ichiitika saka uyo akazongomirawo zvesimba zvaizviya akandiki ndipe 3000 ndichoki ndingidanga ndinechi ndinda ndichidhiraivha mota hanzi pandakambotengesa mota ndikaendesa mari ndikabva katobhadhara baba ndikapa 3000 US muri kunzwa manje vatanzi it's okay iaccident zvinowanika munofanira kuti chikafu chepanhamo motenga coffin moripa painzi paidiwa mombe 5 handitika mota yayo yandekisa accident nayo yanga iri yemunhu vangatengesa mota yemunhu asingazive apangati ndimutengesere mari yandakatengesa yaiya ndikabva ndanotenga coffin chikafu guva zvese vanganoripa vabva kumusha zvikanzi isusu tiri mutauni chingotipei mari nevalue yemombe mombe vazoita sei vachabvisa mari yayo yevalue yemombe ndokupera kwandikaita sei kwakaita nyaya tikati but munhu yandivinga kuhope kauyu kuzoti akaita sei ari kutopfuka akabatikana abva zvaita sei zvapera zvakadaro mai vaivaiva nemota yavakatengesa vachinoripa uku
vakutanga kunetsa vakambotanga vachiudzwa mastories chakati vachovharwa mota yavo vavharwa mota yavo yaiya kuzosvika vazotsvaga adresi yekuti vauye pamba ndipo vakazouya pamba vasaura kanzi mwanangu zvinhu nyaya yakamira yakadai ndambozviginwa mazuva ekutanga vakazoti mama inini ndinda kutobvisa mari yangu ite sei ndikutengerei mota because ndine vana muri munhu mukuru machena musoro kugunun'una kwenyu kana zvamunozofunga kuita ndinogona kusaafekta baba ava vazvinogona kuafekta chi vana ndakatora 5000 US ndikafonera vanhu vebakaso ndikati mota ngaiuye pamba muri kunzwa ndikasaina agreement of sale ndikabhadhara 5000 yemota iyoyo jeep yandakatenga ndabhadhara mari yaiya vanga toidriver ndanda kudriver ndega vanga toidriver vangaenda pabasa pavo vanoita zvepashopi inotengeswa huku iyo nechikafu chehuku vanga todriver vandaenda ikoko vanga toti mama ndakutenda sei ndakutengerai mota yenyu iyi zvikanzi hapana parking chenga nayo kumba ngese ndichitora ikoko vabva vauya vasvika bva vatora mota yaiya hamene kuti vakazovhete mutswa futi sei nerweseri vabva vanodzokerwa chindipai mota iyo nditengese ndikutsvagirei mota yenyu chaiyo yandakanga ndinayo handiti muri kuona havana kundiudza vaendesa futi mota yavavharwa mota yanotengeswa futi vakutanga kunditsvaga futi namba dzavo nedzomufoni vakutanga kunditsvaga zvakazodai zvikadai ndikati nei mama makaona ndakabudisa mari muhomwe mangu ndikatengera mota yenyu baka hatisi chipande changu makadii kudzoka kwandiri mwanangu murume wako kuti chakati bcause vakange vakuhwanda maiwe vanga vakuhwanda kuti vakauya so vanga vasingabude mubedroom kusvika vabva vaigara padhokta hapana kwandiri kuenda ndinofira pano vakuhwanda ndikati inini ndikati mama indakatokubatsirai ini handisina chinhu chandichakwanisa kuti ndidzi ndikabudise futi imwe mari kuti ndakutenga futi imwe mota handite sei zvangu handichazvikwanisa zvinotondiremera nditoriwo nevana vangada kuenda kuchikoro vangada kudya vangada kupfeka saka ndichaite sei zvangu handichazvikwanisi nanhasi vakavharwa mota yavo iyoyo zvikabva zvangorova zvakadaro hamene vaitanzi ndakavapa imwe mota yakafa vakundianzi vanipa mota yakafa ngida kugadzirwa chakati nyaya dzacho ndikati it's okay ndikatiite sei ndikati sei zvakadaro uyu Kezia uyu mukudanana vakavharana mari handiti vanovharana mari vachidanana 3000 US vavhara nga 3000 US uyu akuti ndido mari yangu uyu muchinda achabatika kuti handichatokudya zvazodai uyu ndoda kufikisa abva anotsvagawo adresi pamwe adresi kufunga kwangu pamwe anogona akataura ngeimwe nhamba kuda kubatsirwa ndipe adresi vachamupa adresi ndakazongona masamoni akuita sei akuuya masamoni atouya nasheriff paipaya vari kudiwa kumalawyers hava kusvika ndokumbira ruregerero ndakakutadzira ndikakurwadzisa nemunhu uyu vandokumbira uchiondibatsira paishu yaitika iyoyi ndikati ndoda kubatsirwa pamunhu aingisendera mameseji muchindishainira muchindirwadzisa muchiita sei handiti vangazongonzwisisa unochingoti ndibaba vevana vakoka vakati handei kumakoti ndofunga maka ndakatonyora pa7th floor apa 7th floor yakanyora padenga apa vakatoenda pakoti pacho malegal practitioners pachapo vachaenda pakoti chaenda pamalawyers this is an office lawyer vakaenda kumaofisi yemalawyers vachasvika kuya vangataura navo zvikandichikupai 7 days kuti mari yayo iite sei ipere ibhadharwe tadzoka paye inini ndikati handina mari yandobhadhareni kana ndabhadhara futi dzimwe ndabhadhara futi ndatenga mota kana zvionere nyaya dzako vakazoya masamoni sheriff auya padhoo civil court handei kukoti ndokumbira uende neni handingatoende neni bhozi anga akuthreatena kuti ndinounza hmetro ende munhu achanyara mukadzi wako saka ndikazomuti munhu wakanda kuzonyadzisa inini pachii ini ndinganyara nechihure chemurume ndini ndakahureri handisiri ndikandabatikidzwa nechihure ngaimbobvira ndakahura pa6 years ndagara newe saka iye ada kuunza hmetro kuti hanzi kana nyaya yakubuda inongonzi husband yabolt cutter sekungotendera ngacho masocial media vanenge vachingotendera kuti husband yani yabolt cutter vanhu havachataure munhu nenyaya dzakaunza kuti husband yani yabolt cutter tauna sista rangu ndiro vanenge vakusvibisa asi zvakaita sei zvakanaka tazoenda kukoti kuya tese taenda kukoti magistrate abati civil court vanovhuma kuti mutaurirane vachatokumbira kutaura nalawyer chichi zvikanzi budai panze mutaura vakataura naye vangati vanenge vachibhadhara 300 US every month kusvika yapera zvikanzi no
vambotadza pesa apo vakatadza kutotaurira ngati munhu yaitodanana handiti vakatotadza kutotaurana kuita sei 7 days vatadza kuita on up saka imimi ndimi makutonyoresa zita renyu kuti mune muchibhadhara ma300 yayo every month for 10 months kusvika mari yaita sei yapera handiti vangati it's okay no problem saka ndaingofunga kuti vakazongoshandiwa chini pambari chasei chinokavha uku havana ndakaita 6 months funga makaona bepa riri pasi iri handiti ka re-first installment ndo randauya naro mamwe ndakuya naro ndo ranga rine first installment yandikatonobhadhara handiti ndabhadhara first second third fourth fifth sixth up to 1.8 ndabhadhara 1.8 tapa 6 months abva vagadzirisana vadropa macharges ndingi ndakuita futi chii benzi rema ndikabva ngati whether ndikanzi ndafa nhasi ndaita sei mari yangu ya6800 ndiri kuida mari iyoyo nyaka ndikanzi ndamuguva ngaipiwe chi vana vangu ndakatozvinyora zvirimo mudhayari vangu kati ndiri kuida chi mari iyoyo vatodzokerera naiwa vanhu vakutofara paari kufara kuzoti patori nevamwe varipo ndopabva ndakuenda kwamutare vaenda kwamutare kuya kisvika kwamutare vanga vaine mumwe musikana aishanda pamukuru apa nhamba yake yakazoenda pabeach number 15 kanisingakanganisi pakusevha kwandaiita kuya uyo asenderwa mameseji angisisiri nemukadzi ndakugara kwamutare ndangobva ngiti ndiri kuenda kunoita chechi kupi kwamutare but handichatiodzokere kumba saka da kutokuroora ngoda chakati ende vaingodangana chima 20 something ka ndosvakati vaidangana muhombe ega ndiye uyu iyeyo wekuzengesana makotsi dzemari uyu uya kauda kushotesa kabhoti kata andisechi akaziva kuti murume wabhoti kata anda kushotesa ka kuti mimi munoti munobatsira vamwe ko sei wenyu murume ari kudai so uyo atsvaga namba dzangu akundisendera message bhoti kata vangati makadii akati greetings makadii zvikanzi ndimika makasiyiwa nevarume ndikati murume upi anyapa ngashangati ndaudzwa kuti ndasiyiwa ndingoti baba vaenda kupi kwamutare zvandiri kuziva kandimika makasiyiwa nevarume kati murume upi zvikanzi tafadzwa bcause vanotodedzwa nezita kunzoku munhu ane vana 4 zvikanzi tafadzwa ndikati ndakasiyiwa kupi zvikanzi havasi kwamutare ndikati ndokwavari vangisendera mameseji avainditaura neshamwari yavo yechikomana nemameseji iye avainditaura nemusikana uyu zvikanzi murume wenyu anokutaurai nemashamwari ake anokutaurai nevanhu vake atondifowadhira achida kundiconvinsa kuti nditende kuti maita sei masiyana saka mirai ndikufowadhire conversation yanga ichita neimwe shamwari yanyu mamwe mashamwari ake 2 anga achikutaurai abva kunditumira mascreenshot abva atouya kufoni kwangu vangatozviona vangati it's okay baba mwanga nditi muri kwamutare tavaona kanhamba 16 ava bo whatsapp group rangu create group vese vandaita topic mabhicha atafadza vangaisa profile picture yavo mukati mese ini ndiri mukadzi wake aiwa angatomboshandisa public line yangu ndakutongoshandisa imwe whatsapp yananga ndinayo vangati neniwo ndiri bhichi rani ratafadza saka ndakiti chese zvedu tizivani kuti chese tiri kuhura nemunhu wani makaita bata wabatai uya kuti akandinyepera kuti ndiwanda kukuroora mukadzi wangu chembere hageze uyu same statement kati mese munongonyengwa munganzondeudzwa nemurume kuti mukadzi wangu ageze mukadzi wangu chembere makambondiona mukanonda ndigeze nini mese muudzwa same statement same mese machongobrainwashwa nesame statement iroro uyu wane bhechakisi akachifunga kuti ndiyega uyu ari kufunga kuti ndini ndega aiwa mukadzi ndiye ange dambudziko kumba saka inini ndinoda kuti ndibvisise maigurafa ndichitanga kukorekta mamistakes avo ese ari kuita kupi avari kuita mukati memarriage ndakaona chaputika shasha yakufona waitei ini ndakutodeclina macause kuchagarika kwamutare aiwa munhu akadzoka kwamutare ipapo munhu akadzoka ndifunga 4 hours dzakavarebera kuti vasvike munhu akauya ari chavhiriri kubva kwamutare kuuya ari chavhiriri vafonera munin'ina wangu ndakukonai kumba maenjo vazodai apa ndatone nhumbi yechitu
vazodai vauya paye aiwa vaita kufyuma chaiko tikati aiwa ini ndatojumangisa musoro vanhu kudhara mhepedzera naiko kwandabasa nazvo handitombori ndakana basa nezvo vakatosiya zvakadaro tombogara vakaita 1 month achirara mudining ndovataura kuti ndakatotsamwa nditodi kutokuona mubedroom macho because mimi problem yenyu ndimi munotadza bakunodzoka muda kuita sei muda kutoita kunge ndinzi ndida kutadzirai handiti zvapfuura paye tagara pavangotanga kuti ndafunga futi da kutanga chechi saka nyanchikumbiro ukaita izvi handimbohure ine zvikanzi mukatoona kadhayari kangu kandinako funga ndakasiya mota ndibva ngatonyora keyboard madrum chakati zvese I bought madrum 600 US akagara kumboko muzondibada kutanga bendi ini handitombozvishandise kanzi kuita chechi mazuva ano manyowani madrums ndikatenga malatest keyboard ariko mazuva ano 750 iriko yakagara kumboko ndikatenga maamplifier ai nemaamp anonzi machi pane amplifying ichi pane imwe yacho chiri pasaidi ichi chimwe so chiri pasaidi apa chinokonektsanga neamp yacho iyoyoyo chimwe chacho ndatenga 400 chimwe ndatenga 300 mastanding mics ese zvimastandi izvi zvese ndinazvoku macordless mics ese zvirikoko maspika ndine maspika ekuti vanhu vaizojamba aiwa vanhu vanojamba zvese zviri kuofisi kwangu zvakagara uko zvese I bought everything kit yes zvikanzi aiwa ndatisange chechi mazonga ndichabude mazonga ndatotsiga ndatowe munhu kwaye bcause handidi kuti patange chechi paine zvinyanya zvoti ndakambika chakati it's okay apa handisi kuziva kuti munhu paari kuti ndatsiga ndachinja ndaakuswera ndiri mumba munhu akutohura nemusikana webasa a 19-year-old girl iwe vaine 37 years 19-year-old remember vana vavo from the ex-wife ndanga ndavatora ndanga ndakugara navo kuti ndizoziva zvemusikana webasa mwana wavo achiri kuprimary ari grade 6 izvezvi kuna ndakugara navo saka ndandacreata body navo zvoti aiwirirana zvisingaiti ndatokwidza mumba ndichipinda mumba handitika ndakasvika vaenda mutoilet abva ngiti mama tarisai achingondirakidza chati iyoyo saka hazvinamboklika mubrain mangu kuti musikana webasa ndakangotora ndakatora nhamba ndakaita screenshot nhamba screenshot mamessage zvese everything conversation yaya handitika ndaita screenshot zvese vangamudzosera foni vangatobuda panze handitika ndikidzoka bva ndapedza naye ndichiita ndakunodhaila nhamba dziya kuda kuona kuti ndiani wakamboita kunge benzi vangadhaila kechi 2 ndikafunga kuti kunyepa ndakadhaila kechi 3 kechi 4 kechi 5 ndakangonzwa ziya kuyerera mubhodhi mangu bvarangoti chuwa bvanyangogara pasi ndakaita wiki kupererwa ndikati munhu wemumba ndisababe vachanzi handichabude vari kutohwirira mumba pamameseji ayaya netime dzacho vaitocommunicata kana kuma 2-6 makuseni ivo vari mubedroom helpa uyu ari mupi ari munext room kuchirudzi chakadai so izvi ndakaenda ndakazvidzora pange mudai makanzwa kuti bhoti kati ari mujeri kana kuti akapisa munhu kana kuti chii ndakazvidzora ndikati uri mwana mudiki stereki ndozoti pamwe nonga todhisivhwa kuna baba akakumbira ruregerero ndokumbira ruregerero baba ndo vakatanzi ndokupa imwe mari pamusoro ndichiwedzera mari chakati ndikati how can a normal man munhu a full grown up man unotaura nemusikana uchimutaura kusabvume kupota uchibereka mwana uchanotandika mwana kachechi usapota uchiberekeswa mwana ngavatsvage mwana tabasa iroro because iwe watowa mai pamba panapa chirudzii mwana wako ko akailtrita chirudzii chakadaro ichocho taura pepeya zvandakangoita ndakatora $10 yebhazi because aibva kuchivhu ndikati pei yako handisi kukupa muchapangana mega pakudangana kwenyu vangatora $10 handiti vandamupa yebhazi vandafonera mai vacho kumusha vandavaudza sezvaitika vakanetsekana vakachema pafoni kanzi ndingauya here kuzokumbira ruregerero ikoko mwana wangu ndozoti taimutarisa akatoya ari virgin saka murume ndinenge akatokanganyisa mwana wangu ndikati inini
mwana wenyu ari kuuya ndachimuziva kuti ari kuuya ende mupenyu handina chandamuita handina kana vangara ndamisa or anything napamari yebhazi chandisina kumupa ichi ipei zvikanzi it's okay akabva atoenda paye aenda paye sandakanga ndine shungu dzisingaite mazuva iyayo ndifunga wakaita 2 months vachitorara mudining bo ndaitovatsaurira kuti amungandihurire nemwana wemumba mwana kana ari pamusha tinongomuti mwana saka ndanga ndine bitterness apa imagine une dzimwe nyaya dzekumashure dzese paunenge vaita system yekuti paunenge wakuda kuhila wakutofunga kuti waregera wakuda kuhila pari kuya futi mumwe paurufunga kuti ndaregera wakuda kuhila pari kuya futi mumwe kuzodzimbira ronda rero rauda sei rauda kupora pauri kuti aiwa this time ndifunga vachinja ndaregerana ndoda kuhila pauya futi mupi pauya futi mumwe handiti muri kuona manje saka zvanga zvandinyanyira zvachibuilda bitterness iya iya handisisiri right ndanyatofila kuti ndinika I'm not mentally stable zvakunyatsondipinza mudepression yaiya ende hauna wekuudza handiti mbozi vanhu vanofunga kuti kana iwe uchibatsira vanhu matambudziko edzimba dzichiita saka iwe haunetsekange nemarriage unoenda kunoudzani waunotaura naye hapana unochitongokwarira mukati ende ivo vanga vaine mentality yekuti haambofi akaudza vanhu ndakasiyana nani naDunamis because vanhu vanozomuseka kuti wakasiwa chii nemurume iwe uchibatsira vanhu mamarriages saka ndopanga paine point yavo kuti no matter I ill treat her, I abuse her, she will never go out to the public. Ndine mavideo andairowa musana wese wakaita red kweso kumashukwesoko kaita red zvese zvirimo mufoni ndakatozoenda nazvo pandikaenda kucivil kuchinyotora protection order ndikatozviatacha mufile handiti saka munhu iye angangori nethat mentality kuti she will never go out, she will never go on public handiti tapfuura izvozvo tikataiwa zvadarika tati zvadarika last year patazosiyana takasiyana musi wa 25 September ndo pavakabuda 25 September musi wa before 23 September ndakaita ma-incidents 3 andairota ndakarota takarara pambedha but paine mumwe mukadzi mutsvuku mupfupi pakati pangu yani almost same height fanike yangu but body yake yakaita kunge kaslim bit than yangu ndichitorota mukadzi achitaura kuti inini hapana kwangu ndinenge tiri pabarika ndikamuka ndichivabvunza kanzi hapanga ma-spiritual wife pamwe ndinenge ndakapiwa spiritual wife ndikati kupiwa spiritual wife yondivinga inoti tiri pabarika ndikati ameno second time ndaroka futi same mukadzi same face akarara futi pakati pemubhedha vandavabvunza futi kanzi kana ariko mukadzi yeye zvinozongobuda hapanga singaite sei chisingabude vangati it's okay. Third time manje ndakarota asiri mukadzi ndakarota tiri 2 takarara mubedroom medu mubhedha wakaita muchenje wese mubhedha wakaita muchenje saka ndakapepuka ndichipepuka sindiri kuhope kudream uku ndapepuka ndiri kudream vangati baba enjo tarisa mubhedha wakaita muchenje muchenje haufanira kuita pamubhedha because tiri vapenyu unofanira kuita paguva kana kuti pamuti unotedzana nemuti ko muchenje uyu wabva kupi vangotarisa vangoti ameno vangatanga kutofukunyura neright hand yangu ndichifukunyura pakati pechatanga takarara saka patakafukunyura pakati pemubhedha paipai pakabuda mwana mukomana akafa pambedha pabuda mwana mukomana akafa vangatovati kuhope kwaiwe wakamitisa munhu akaita mwana akafa vangatovati mwoyo wako wakaoma kuhope uku unogona kutoviga munhu ukanyarara iwewe une mwoyo wakasinama zvisingaite ungaite nhumbi igota 9 months mwana agozvarwa mwana agofa ugouya panapa utori nepeni yekuti munhu azvara mwana wangu akafa ugotadza kutondionesa kuti une peni yekuti wazvara mwana akafa kusaidzi mwoyo wako wakaita sei wakaoma kuhope uku ndichimuka makusenya vandavabvunza ndikati mune munhu makamikisa akaita mwana akafa kaimimi zvihope zvako iwo ndezviziva handitombode nachiri chimudzimu chiri pauri icho ngakisiyane neni sechi chikurotesa nezvangu ngakisiyane neni atanga kupopota manga ndida kukurova ndambovarova kana vari ambuya kana vari sekuru vari pauri ipapo ndakuti vabude vaiye kuzondirova sei vachikurakidza zvinhu nepamusoro pangu sei vachikurokesa zvinhu zvangu inini vanokurotesere chii ndakarohwa muri kunzwa ndakarohwa kurohwa kuya kurohwa nenyaya yehope idzodzo tagara tamuvha ndakaenda nyaya dzoku dzanga dzawandisa dzanga dzanyanyisa patori neimwe yemumwe mukadzi wekukwekwa wakabatsira akazouya murumu dzevakadzi tingatopedza the whole day tichitaura pa dzanga dzawandisa saka ndakazonotora remember one day vachondirova usiku ndakatozobuda ndikaenda pacentral ndikanoisa report
bva vati chimbotanga maenda kucivil court munotora protection order. Kana azoita anything ndaitaura ndikati munhu anonditaura kuvanhu achingitaura zvinhu zvakaipa kuvanhu, verbal abuse, vanotaura baba ivavo zvimwe zvekuti soka vanhu vakaona kunzi vanofunga kuti vakanyarara, but vanotaura mashoko anobuda mukanwa mavo umu aite. Apa vanenge vachinditaura kumafriends, vanenge vachinditaura kune magirlfriends avo, saka ndoda kuzvimire. Saka ndipo ndakazopiwa protection order ye-verbal abuse, zvikanzi havana anyway kwavanofanira kutaura anything concerning you. Nofunga mukatoverenga nje mukaisa pakamera apo. Kanzi hakuna kana anyway kwavanofanira kutaura anything bad about you. Emotionally, because munhu yauya he's a narcissist. Lekuti munhu anogona kungouya kana kuti aine hasha dzake so uchongosvika kutsvagira nyaya so like zvakaita mwe musi ndandamwa matablets edepression. Saka ndanda kuti kana zuva rodo ma5 ndamwa tablet ndibva ndarara, because ukaamwa unorara flat out unomuka mangwana. Vakasvika ndakatorara ndamwa tablet edepression handiti ndakarara, vangosvika nditi apa ndakatorara my angel bva ndamuka. Ndichimuka paipaya zvikanzi vaudza chii mama vako? Ndakati mama vangu ndavaudza chii chei? Zvikanzi vaudza chii mama vako? Vachongiti kwa mbama. Ndakati muri kundirova, muri kundoti mama vangu kuti chii? Vangatofonera mama foni pa loudspeaker. Nai mama, mambotaura nababa angel here? Zvikanzi murume wako asanyondishura. Takapesa rini kutsika kumba kwako kunyenyei murume wako? Foni iri pa loud. Takapesa rini kutsika kumba kwako kunyenyei murume wako? Ndinobata foni ndichifonera muchena inini ndinopenga. Pavakwasha vangu vese muchena ndiri kumuona pamaziso pangu. Boza kurarama za life inorwadza, yekukushungurudza. Anongi ndamufonera ndichitaura nyini ngakurakidze call yacho. Ndikati vandakata ndikati ndirakidze call ya mafonyerwa na mama. Hey, hapana ndadango kushandisira CIO chekungofunga kuti ndikakupinza fee so kana pange zvawataura navo vanobva vaita sei, unobva wanditaura ndavaudza zvakati. Apa tanga tabva incident yemusikana webasa. Saka hakuna kana one akavafonera yokumba kwedu. Saka ndifunga zvaivadya mumwoyo mavo kuti pane misi vasiri kuita sei, vasiri kufona. Saka ivo mufungwa mavo vakafunga kuti chii, ndikati mama nekumba kwedu ndakatovaudza pangacha vasingazivi, but vakataura kuti murume wako chakamutadza isati sine naye. Iwe kana zvakurwadza kuita sei uchiita decision wega. Pamakapfimbana manga muri 2, but chatinokuudza atikurudzire kuti ugare mumarriage yaungaita sei yaunorohwa. One day une problem yemusoro, ngine problem yemusoro. One day unopedzera muka ukaita sei wakafa. Saka marriage inorohwa munhu, murume angahura angaite sei, but pakuzorova apa isusu apa tiite sei apa kitire zvakanaka ipapo. Kana ndada kuti ndikakurova kana ndikangokupinza fee so unobuditsa kana pange information yaunenge uinayo kapazva zvaunenge wakataura. That is how you operate. Vanogona kuti yani chine confidence ka vakuita kunge ndizvo zvokuti kana usingavazive unotovhunduka. Vakini ndanda kuvaziva mangu ndo style dzave idzodzo. Saka ndakazongonotora protection order, vakauya vakasevwa kuoffice, but atanetuma office tanga taseparate vangakubatsira vega nanda kubatsira ndega. The reason yakaita kuti ndiseparate pakubatsirana navo inhawa yekuti vainyenga vanhu vataibatsira tiri pamwe chete, nereason yekuti ini ndakati ndakuita zvechivanhu. Tsvina dzenyu idzi dzoti munenge muchinoenda muchinorara nevanhu mukizodzoka muchiita sei zvinondisvibisira matare, nekuti chivanhu hachidi tsvina. Saka ini handichakwanisa kuti ndibate ndiri papi, ndiri pamuri. Handichazviite sei, handichazvikwanisi ndibate matare ndiri pamuri. Saka imozvimirira moita tsvina dzenyu mega muri uko. Kana maimpata vanhu vamunenge muchibatsira ikoko zvaakwamuri, but ndabuda mupi ndabuda. That is how we separated for the past 4 years, kuti tinzive vakubatsira vega, ini ndakubatsira chi, ndakubatsira ndega. Ndo zvataiita. Pakaita another incident yekuti mumwe musi ndifunga foni yako ndaisiya ndenda kurakidzai mavideo, ini vanhu vadoshanga zvinhu zvine proof. Vakangomuka one day bosi vanga kumwa doro vatenga chi5 liter maiwe vaidhakwa nanhasi vanotodhakwa. Vatenga chi5 liter chavo so mamawaini aya dzeredhi yaya inonzi chii, chine kapaipi so chaichiya. Vaswera vachimwa doro ravo. Ndakaziva kuti ndiri kumwirwa doro. Vakazongonyebedzera kunge munhu akadhakwa so vabva vangotanga manheru. Zvikanzi dakukudestroya, ndoda kukudestroya.
mudzimu uri pauri wakaita sei iwewe seiwo uchita mari kudarika inini seiwo kuti chese chaunenge waita chinobudirira zvangu hazvibudirire sei zvako zvichingobudirira zvangu zvisingaite sei zvangu zvisingabudirire kana ari machembere kana ari sekuru vari pauri vavo nhasi da vagadzirira saizi uchada kuti uomerwe neupenyu kana paine munhu anga akapromisa kuti ari kuya ne300 US ndikurova pasi ndini adye gora noera moyo adye gora ndini adye gora uchapfugama pasi kuti adye gora ndipewo $5 yemuriwo uchashaya kana $5 kana $1 muupenyu ndida kunokanda zvandiri kukanda pagedhi ndonosvipira mate ipapo hapana kana munhu waanganoya panapa vakadzika pasi gigi dzika pasi vanosvipira mate pagedhi amwe zvavakakanda zvimushonga zvazviri muplastic so vasvika vakakanda pagedhi paipa vasvipa mate vavadzoka vagara mumba pamwe zvoni ndikuita sei zvangu ndikuareki nchange ndakabata foni ndakatumidzira hama dzavo vanawo mavhidhios iyayo ndikavatumira mavhidhios yayo ndikavataurira kuti ndinogara sei nemunhu ane pfungwa dzekundidonhedza munhu ndinoziva kuti you should compliment each other kana muri mumarriage not to work against each other you should compliment each other ndinogona kuita mari kukudarika pamwe chipo chiri pandiri chandakazvarwa nayo madzinza anosiyana but iwe waiswa mukati meupenyu hwangu ndine blessing yandinayo kuti itofukidzirawo kusaidi kwako ndikavabvunza ndikati kupongo uchifamba nemota dzanga dzakanyorwa kudzatengwa nemukadzi here wanga usingabhigwa here kuti mucheni akufamba nemahari akufamba nemabenzi akufamba nemarange rover waibhigwa wani yaifamba yakanyorwa nzaitengwa nemukadzi here pane munhu wandakamboudza kana one day kuti mukadzi mukadzi here hapana pakune chimbo tiri kushanga tiri papi tiri pamwe chete ndangodanika ndamisa imba vane ishu yemba yavakabata inini ndakaita getaway yemba ngatopiwa idea nehama dzavo ende pandakavaka imba iyoyo hama dzo vaitozviziva ndakaita one day ndakangogara ndakafunga so ndakatenga stand kuchadgom pasaiti pemasasapo ndatenga stand zvikanzi ndokumbirawo utengese stand iyoyo vaona uchapedza mota ka ndokumbirawo kuti utengese stand watengesa stand mari yese yestand wondiipa wandipa ngonovhura kaso ngonohodha mabhenzi chete tosainirana pasi kuti handizofanira kuhurira futi ndikati aiwa ka why do you want to manipulate me handisi mwana mudiki kainini handisi mwana mudiki, I've got 4 children I'm an adult ndikatengese stand ndoda kutenga kubhadhara murume kuti asandihurire hakuna zvinhu zvakadaro pfungwa dzako ndikabva ndavati unofanira kufunga kuti whether tiri tese hatizi tese ndine vana newe vachada kugara papi pamba ipapo ndo chinhu 1 chaunofanira kufunga whether ukaita mavhidhiyo ndakurekona ndakatovatumira kufoni kwa mavhidhiyo yayo ndikati wanyembedzera ngo wakadhakwa mavhidhiyo ayo ungade kundidestroya inini kana kudestroya mabhizinesi zangu or anything chandinoita inini handitika but hausi kudestroya inini uri kudestroya vana vandakazvara newe inini ndogona ngoti ndaneta am tired rega ndimwe mishonga yemakonzo ndife ndotofa but wavaomesera chii vana ava ndo vari kuisa pataiti handitika hautaure mashoko adai pamberi pevana pamberi pemusikana ari mumba kuti zvoni dakukudonhedza kana paina yekuziva kana paina yekufarira dakukudonhedza zvekuti ndichataura zita rako zvekutika hapana kana 1 handa kushanda newe futi munhu ari kutaura chirekodha zvangu mavhidhiyo nachitaura zvinhu zvakadaro vangati no it's okay chandinoziva muupenyu you can never bring a good man down. You can never bring a good man down. No matter ukanzi wataura zvinengei kana kuti wanyeba zvinengei but zuva 1 God will always vindicate. Ndo zvandinoziva. Chero vanhu vakakubhiliva zvaunenge wataura nguva yacho iyoyo it's okay. Handisomborina chi handina kana problem nazvo. Vatatodarika paye ndazobata nyaya yeuyu wenhu ndarota ndarupedza kurota paipaya munhu wandakabatsira ndiye akazondiudza mama ndiri kurwadziwa makandibatsira dai ndakauya kwamuri zvangu zvikakasaita ndaingotiwa hamenyo zvazvo murume wenyu akamitisa munhu but akazvara mwana chakazvarwa January 2024 watabvona 2024 ndipo akazvarwa mwana yeye akazvara BP yakakwira abvaenda kuhospital abvazvara mwana abvarara 2 days vamwe akapiswa neBP yera hamenyo mwana yabvaita sei mwana yabva afa after 2 days abvandiudza zvese everything vandavabvunza ndichivabvunza nezita remunhu wacho apa zita iroro pamabhichi atafadzwa ndakasevha yaya yakanga itorimo
Ngari beach number. Beach number yakanzi chiko. Alright, Fona ngwira apa kizochiti number chini. Nenge 6 or what. Ndikabva saka apa panga pane proof, pane evidence, pane anything. Do you know vakandipindura kuti chi? Zvine basa rei. Pane varume vasinganyengeri. Varume vese vanongonyenga. Varume vese vanongonyozvarisa uko vakadzi vavo kuna dzimba dzakamira idzi vari kuitirwa zvese. Inini ndinotoda mukadzi wekuti ndogona kuenda kunohura ndigogara girlfriend 1 year 6 months. Pandinodzoka otoombera makoti ii maita basa adye gora mafunga kudzoka kumba. Ndikati shamwari inini ndingatosarudza ndigare as a single mother. Ndani matakanyanya akaita sei akadai. Ndikati you know what? Andichade noise newe. I think ndamboshingira 6 years. For the past 5 years ndakaenjoya first andikati kuenjoya but ndakatanga maissues eku Nigeria pa kune tension chakati. I've never enjoyed in this marriage. Hauna kana one day wakambongisa pa status. Hauna kana one day wakambongisa pa profile pako. Haukudi kuti vanhu vachondiziva kuti ndiri mukadzi wako. Hautodi kuti vanhu vatoziva kuti ndiri mukadzi wako. Hauna kana day wambobudawo neni uchifambawo neni chanogara pa chicken kana chaenda kuno kubrai kuno bocha. Aida ndinofamba nechembere. Pamwe ndaikunyadzisa kuma 20 something years akodana nayo ukati ichembera ngite sei andingafambe naye. Saka inini marriage nei yakutozondipengesa because ndakumwa mapirits depression. Side rangu rese ranga kuta kudedera kubvunda rese rineri. Kati zvinotozondikanganisa. Ndine vana and angidi kuti ndanzi ndaita ngozi nenyaya yemurume kuti ndapinda jeri nenyaya yemurume ndikati you know what I need space. Wataura zvawataura kuti vamwe varume ndozvavanoita it's okay I don't mind. Ivavo vakadzi vakanozviitira nekuti vachitolerata zviri kwavari but inini no I cannot tolerate izvi handizvikwanisi inini kuti ndiite sei ndizvigamuchire kana kuti undigarise pabari kakabisira no even iri official ini handizvikwanisi nemoyo wangu neshanje dzangu angite sei handizvikwanisi saka ndatanga kutokwidza voice ngachosondirambira izvozvo zvokuti ndamitisa vamwe vari kutochengeta vana vevarume mudzimba umu ndikati vana vandochengeta vana vandakawana varipo seava vandakawana varipo vari 2 angina kumboita problem navo but as long wanoisa vamwe vana kunzoko ndiripo angidi kukunyepera vana vavo I will never accept them in my life handimbofe ndakaita izvozvo saka inini zvekuti uda kukwidza voice because vanokwidza voice so whether wakwidza voice waita sei remember pane protection order iripo emotionally because uno manipulate kuita emotional abuse yaiya handiti ka zvakutondikanganisa pfungwa dzangu verbally mashoko kurova ndikati pane protection order saka handisi kuda noise chandiri kuda ndechekungoti iwewe urongedze ubude uite sei uende ende zvese zvaitika pakati pedu handisi kuda kuzvinzwa pa any social media platform because vakanga vaine system yekuti tikangonetsana takamboita incident yekuti takaenda kuCape Town ndikabata mameseji anaKaizer vandapukanya foni incident iyoyo zvichibva kuitika pasina 5 minutes zvazvatopa social media ndikavabvunza iwe zvinhu zvaitika muno mutiri 2 kuCape Town zvabuditswa nani ndokuzonzwa nemasocialite kuti murume wenyu ndiye atoti pagist kuti dadongedza boat cut kanzi murume wenyu ari dangerous dzimwe nyaya dzamainzwa tichikuataka pasocial media tichitaura murume wenyu aiuya ende aiuya fere aisambouya neghost account aitouya otaura zvese pavaimborongedza mabhegi vachibuda tikinozi vaitomborongedza mabhegi anyaya dzichihure idzi zvimwe hapana pane chadonongedza zvese vaimborongedza mabhegi musi wavanenge varongedza bhegi vachibuda vachienda social media zvakutotenderera ndochoona ndakutotrolwa masocial media zvakutotendera boat katasiwa nemurume atorengedza bhegi ari kutogara kumaflats ari kutogara pakati ndoenda futi kumameseji iwe ndozvandikangoita pamaseji anyachikurakidza yayo ndakatovabvunza kuti wangadi wangogara wanyarara ingawani ini ndakakuremekedza zvese zvawakandiitira ndanga ndakangonyarara ndikati hazvina basa zvinowanika muupenyu I want to move on with my life kuchazokutuma kuenda masocial media sei handiti ndaitrolwa nevanhu variwo vari kunopa information ndichitovabvunza kuti iyi information haina munhu wekunze information yatinoziva isusu vanhu vemumba yangisina kudza kana munin'ina wangu kana mai vangu kana ani saka munhu akuzenganirwesera chiudza vanhu ndiani apa ariye zvake pazoitika zvimwe ndipaunosanga kuudzwa nevanhu kuti murume ndiye aitoti pagist ndiye aitoti sei ndiye aitotaura
ine aho kanzi murume nyari dangerous, he can do anything to destroy you. You should be very careful of your husband. Maproof asset now achitumira so zvamunenge manetsa namba menyu otumira ochipostai musataura kuti mapuhwa nini. Saka zvavaitaura zvekuti ndakainitiatewa musatanism ndo inondikonzera chihure kuda kutsvaga nyaya kana vaine any initiation avakaitwa because vari kuti vakainitiatwa nini handiti inini ndataura kuti ndamira ndakuchivanhu ndakuita zvekubatsira chivanhu handina day one randakambovabatsira ndikuita zvechivanhu zvacho handina day randakabatsira vanhu navo tikuita zvechivanhu. Alright, inini kana ndava initiator what am I benefiting? Because ndatotora ma-blessings avo ndogotora ndakatozobvunza kuti saka imi muri kutaura kuti kana mese mahanzi because mama akuita zvekutora nditi ndakatobvunza kuti saka pandaitoyo kumba kuita mainterviews makanditorera chii anomanza muchindibvunza ndichivabvunza kuti ndiudzeiwo kuti makanditorera chii chipo changu chamakatora saka unoziva unotora ma-blessings emunhu hawo takasangana hanzi is the same way inoitwa naprofeti ndofunga vanotoziva kana profeti vavo ivo ndo vatori nyaya dzavo dzavari kutoziva dzavakaita pamwe inini kungofunga kwangu maassumptions angu handisi kuti ndizvo but inini kufunga kwangu because tanga ende ndine chakazvika kuti ndiconfirme zvinhu zvandida kuti nditaure panapa handiti tanga taseparata tanga tasabatsire vanhu tiri pamwe chete ivo vanga kuzvitira zvinhu zvavo inini handida kuzvitira zvinhu zvangu ndiri ndega handiti ndakuzvitira zvinhu zvangu ndine madzisawira vanguwo vangeitiwo zvechivanhu vandoshamwaridzana navo ndine imwe dream yandakarota ndibvanga nditsvaga mai vavaitaura kunyabhira vaivaya vavaitaura kuti vakaenda kunyabhira kunoitwa bira ratsano. Ndine dream yandakarota because tata netime tisingaonani bvanga tonovatsvaga kumba kwavo vanogara kuEast View handiti ndichingosvika zvikanzi maita basa mauya ndanga ndatorotawo hope dzokuti mukuita sei muri kuuya ende ndanga ndatonzi ndinofanira kutokumbira ruregerero kwamuri my angel ndatonzwa muchechi pamasowe ndinopinda masowe ndanzi ndikumbire ruregerero pamuri zvikanzi mwene wazvo midzimu yenyu yakasimba muri mupenyu masvika panapa muchidhiraivha mota pano muri mupenyu zvandakaitiswa nemurume uyauya kwamuri maifanira kunge musipo. Ndine time yandakati ndainzwa musoro kuti ndaiscreama mavoice mukamza ndomwe ndikudzai ndaingoscreama kunzwa kuti mwe yada kupenga kunge hamene zvindakuitika so zvikanzi it's either maifanira kupenga kuti maifanira kufa kana kuti mwana wamakazvara muchecho aifanira kufa aifanira kunge aripo zveshovha pandakazvara mwana wangu iyeye mudiki junior uyu wakapa zita ravo vanga vasingamubati ndichipedza ndichingomuzvara ndine 5 days ndine operation vakabva varongedza unogara kuhure ndine ronda reoperation rine 5 days vakanogara kugirlfriend vachigara kugirlfriend vachinozvisa pasocial media vakatotsurwa nevamwe sawira vangu handi tikamutaura tikati muchena une mwana mucheche ngone mukadzi ane ronda mukadzi uide wambomuzorudzawo zvauri kumuita it's not fair hazvizi fair zvauri kumuita dai wambodzikama vachiudzwa nemasawira angu. Mai vekunyabhira vandiri kutaura ivavo vakataura kuti vakandiplayira mavoice notes muri kunzwa mavoice notes nemamessages zvikanzi teererai murume wenyu uyu vachitaura kuti ndiri kuda kuromba ndiri kuda mari ndarika murume wangu asi pandiri kuda kuromba ngishandisa chipo chiri papi chiri pane mukadzi wangu because mukadzi wangu ane chipo ane ropa remari saka ndati munhu munditsvagire munhu handakati ini handirombese kana ndikitsvagirai munhu wamunoziva imimi kuti anoita zvekurombesa bangida kurombesa ndikishandisa chipo chemukadzi wangu chero kanzi papenga munhu hazvina basa panzi pafiwa munhu hazvina basa as long ndaita mari because I want power. Ndivari kuita sei vari kutaura navo kufunga pamwe yangofunga pamwe chazova takaita sei takaonana muupenyu handiti ndovakatozondiudza izvozvo vakandiplayira maaudio zvese vakati midzimu yenyu muitende makasimba mungadai musipo imimi kutaura kuno kwatiri kuti dai makafa kudhara kana kuti dai makatendereka pfungwa iye aida kuti kana matendereka pfungwa vanhu vazoti bho tikati pane kwanga akaromba saka akanganisa mhiko dzake ndo yanga iripo mind ndo game dzangaita sedzanga akaronga zvikanzi mune dzimwe mota akadzikomba dzakatengeswa ndikati zvikanzi dzimwe moka dzaitotengeswa mari yako yacho yakunoko saka zvandaita manje ndaivaendesa kune vamwe vanhu ndoti muchajei mari yakati vochajwa kanzi mumwe ndakati muchage 7.5
vochajwa mari yakati voenda kuya mari yaitosheya nyanyerweseri mari yakuita sei tosheya nyanyerweseri kurumbiswa hapana aiwa hanzi kune mumwe wacho anotorombesa zveshuwa vandikavaendesa mpaka ndizoti madhira vakazopedzerana sei kupi ikoko bcause ndakangova director but vamwe vese vandikaendesa kwavari ava mafeki iranga ringori dhiri ndotongovatipira kuti munhu wangu aricha sei ari kuuya ari kuda kuromba iwe muudze mari yakati handiti panozodzoka kwandati ndaenda kune munhu iyoyo angiti mari yakati ndokoti ndo mari dzavo saka unozongodzikwa nemari shoma kana ungodzikwa kana ne500 topiwa mari kuita sei tosheyana. Saka inini I believe nepfungwa dzangu handisi kuti ndizvo nepfungwa dzangu ndifunga vakabata ishu yekuti hanzi ndaifamba ngichibatwa nchinzi ndakaromba mufamily chichi paipai handiti ka ndanga ndakatoinitiatwa muzvinhu handiti because pane ishu vakabata yamama vavo yandakataura paSismelis Diaries rekuti mama vavo vakamborwara nepfungwa chichi kenzi ndakutaura zvese just because akabata family yangu akataura ndofunga ndina kana mention yezita kana rehanzvadzi yake 1 randakamentiona because anga kuti yakamentiona mazita ehanzvadzi dzangu akamentiona mazita handina kana zita remunhu randakamentiona ndaingoti ana tete in phrase ndozvandaita in quotes ana tete nematauro angaita sei andaita. Saka vaifamba vachinobatwa kunzi vakaromba. Saka inini nepfungwa dzangu nemafungiro angu nezvandakarakidzwa namai ava sevanhu vanga vapatsanurana ndakungofungawo kuti maybe pamwe pane kwavakaenda zveshuwa vachida kunoromba vakabva ndikateerera vhidhiyo ravo vakatoenda kana kuti uyo akava director aiwa kuenda vakaenda ende panga pakuitika zvozvo kuti mama wavo vakutonga kurwara pfungwa iniwo kumba kuno ndakutongoenda kurwara pfungwa ndikabega incident yekuti ndakatodonha chaiko handitika. Saka ndikada kuzvibatanidza zvese inini ndiri kufunga kuti kuenda vakaenda handitika but vaenda because mukateerera vhidhiyo rakaita nana Sparks paZigo vakataura kuti Sparks wakambozvona kuti murume anorara nemwe murume agomusimudza gumbo. Saka inini ndiri kubhilivha kuti kuenda kwavakaenda vakapiwa mhiko yekuti ngavanorara nevamwe varume vakapiwa mhiko yekuti ngavarare nevana vadiki vasikana vechidiki kuti vawane mapowers yekuti vaite sei vaite mari. Saka ndiri kufunga kuti pamwe kufunga kwangu tiri vanhu katinongofunga handisi kuti ndizvo ndiri kufunga kuti pamwe pane zvavakakanganisa kuti pamwe pane zvavasina kuwirirana nemunhu upi nemunhu iyeye ndosaka vakunobuda vachitaura kuti chii ini ndatendeuka ndasiya kwete kuti vane any initiation yakaitwa kusaidi kwangu handina anything chandakavapa kachandakabatsirwa ende inini kana ndichibatsirwa kuchivanhu handina kana muti wandakambopiwa kunzi ngausvipe mari mumba uyu kana kuti ndichadiridzira ruva nemukaka handina anything changinacho mumba mangu kada kuya you are free to go in any room. Vakatendeuka havana kutendeuka. Why ndiri kudaro dai vanga vakatendeuka 1 vakaenda kunobhadhara paZigo mari yekuti vatenderedze poster rekuti Dunamis akupenga kuti vadrowe attention yevanhu handitika ndofunga musa zvinongoitwa masocial media kuti kune vanhu you can create controversy in order to gain the public eye. Saka ivo vakaenda vabva vanoisa poster vavabhadhara rekuti Dunamis akupenga poster ratenderera nditika vamwe vachitega yochena Dunamis akupenga nditika vobva vachienda neway yekuti Dunamis adedzwa kuinterview kuti timubvunze kuti ari kupenga here zveshuwa sezvamakazoitawo mimi kuti mimi makazoona edhiu ranga rakatoitwa rakapedzwa kudhara kuti mimi makatobatikana kuti apostle munhu wandinoziva mandirakidza conversation kuvakupenga rega ndivatsvage ndonoti vari kupenga here zveshuwa enge ndokuvatsvaga kwamakaita sei kwamakaita. Saka ivo vaida kutsvaga kuisa controversy iyoyo kuti vatange kutsvagwa nemasocial media platforms vochitanga kubuda vachitanga kutaura chii nyaya dzavo handitika. Saka kutaura kwavakaita pafirst video havana kuda kutaura vachindipina direct vaitaura nemadimikira but vanhu vakadzidza vanhu vanofunga vanhu vakabva vangokonekta madhotsi ega enyaya dzavakazotaura nezuro vakuchitaura direct but vanhu masocialites vanga vatokonekta madhotsi vatopedza payanga yakutotenderera musocial media ivo vachifunga kuti vataura nemadimikira yanga yakutotenderera ichiti Bolt Carter akarombesa murume kuNigeria
but iwe vaiti handina kumenshene saka inini even kwavakazoya kwandiri vakati ndanga zvimwe zvinhu handina kuda kuzvitaura asi ezvinezvi regai ndichitongozvitaura iye Bolt ndiye akatanga kuzoenda kwaSisimeli tikati aya mukanaka ndiwo wadye gora ndizvo hakuzi kuti kutanga ivo ndo vakatanga kuenda kuZigo takarambana for 5 months ndakavataura kuti pane protection order ndinokumbirawo handisi kuda noise handisi kuda anything handisi kuda any drama handiti ndofunga mukatarisana ndanga ndakatobuda masocial media platforms ese ndaimbobuda pamasocial media handles enyu ndaibuda kwese kunana Zimbo everywhere and I worked with those people zvakanaka but mukatarisana of the past 4 years ndanga ndakazvibuditsa kwese ikoko because I didn't want drama because ndaiziva munhu wangu andiri naye kuti nyaya dzake dzaari kuita idzi handizokwanise kucontrola macomments ari kupage kwenyu handizokwanise kucontrola macomments ari kwaSisimeli handizokwanise kucontrola macomments ari kuZimbo saka let me withdraw myself anditi ndifunga taitombotaura nebrother yeyo chikumazono manyarara chichi ndikataura ndakangoti I'm going through a lot for now I don't want to be on the spotlight I don't want to be on the spotlight. But for now, I don't want to be on the spotlight because I know that I've got a lot of enemies. Bitch, emunhu wangu uyu. Saka vanhu ivavo they will try by all means and iye wangu wacho anotobuditsa achinyoka sei achinotaura. Saka I don't want to be found on any platform. Ndikuda platform yangu ndifunga yacho ne 21k followers anditika ndichangoisa ma sponsored ads pa platform pangu ipapo platform yangu I can control it. Anyora zvangisingade I just delete and ban. Isikuda ati delete. Ndikutaura chikwangu. Ndikutaura chikwangu. It was also a good decision to make. Because once changoya isatokanda zvozoti ninga kometa zvakati. Mune makati wandirone basa. Apana pamunganyango dai muchida kuprotecta munhu apana pangaswera chotera ma comment ese mu comment section but page rangu I can manage anditika anyora zvangisingade zvisina kundiitira ndotongo delete. Fanike zvavangondiita makuseni vatora link yevideo renyu ramakaita naro vavangisa pawall pavo pakanzi tafadzwa muchena vaisa link iroro ipapo vakuda kuti vanhu vachiite sei ndakabudisa kachokwadi zvikanzi hama dzangu mundiregererewo ndakamboka ndichatauri asi ndadayira futi ndo zvavaita sei zvavanyora vaisa link revideo ramakaisa mese sandabva ndaenda ipapo bhonza ndaurara video ndakutumira kasa time inga iri past 2 am vangakutumira video ndandichichema rere saka ndabva ndaenda pacomment pavo ndikabva ndanyora ndikati aiwa kana iwewe uchitongoka initiatewa neni handitika hangiti marriage yakapera kosei wakunzvenga masamoni ekuti tidembure muchato chingodembura kamuchato undisunungurewo vabva vaenda vabvisa comment yangu abva vandibloka but unenge usingade kusvisana pakadaro nemunhu ini ndaingofunga kuti kubuda kwavakaita sekunyararo kwandakangoita ndakangoti you know what azinotanga kuitika kwandiri pamwe Mwari pane zvaida kundidzidzisa kuti in your next life kana vana vako ngavasarorwe I'm not my man of God because vanhu vanouya kuti tiri my man of God but behind vaine ma hidden characters avanenge vainawo anditi because ndakati find out because video rekutanga vakatobheja zvikanzi marriage yangu yekutanga handina kumbobvira ndachita handambobvira ndahura ndakuzobatwa nevamwe vanhu vekuchiredzwa vainamata vakutozondipa information yese zvikanzi kuti vatobva kuchiredzi inyaya dzekuti vakavaivhara vanhu mari dzavo vanhu vemuchechi nenyaya yekuti vaidangana nevakadzi vemuchechi vane zvinhu zvakatombopiwa muchechi DSTV neTV vachimuva kwegirlfriend apa girlfriend ari PA wamaimufundisi muchechi hanzi zvakwana japrisa zvakwana saka ivo vaida kuzviklinza kuti kwandakabva bhozi ini vaizokuti handina pasti yavo handiti saka vaida kuzviklinza kuti kwandakabva inini handambobvira ndakahura ndazotanga kuhura ndine mukadzi uyu woright kana iri mhiko yekuti inge ndiite mari kuti uende kunohura ndinocheme chii ndakurambire chii ndandiri kuti wawedzerai vakadzi ichitoitai 10 pazuva kwete 4 I know Tafadzwa is going to watch this video. What is the message that you want to say or appeal to him today as we conclude this program? Ini message andida kuti ndingopa kuna Tafadzwa Macmillion Muchena ndeyekuti ndinoziva kuti vanhu vanosangana for a reason. Maybe Mwari vakatisanganisira kuti ungondipo vana vandinavo Angel na Junior ipapo I don't regret. I will never regret my kids. But chandinoregreta kusangana newe mukati muupenyu hwangu. Inini ndakanga ndazvitaurira kuti zvese zvawangisanganisa nazvo ndakazvigamuchira. Ndaitomira newe ndichinokukavhira ndichibhadhara mari dzenyaya dzandinenge ndisina kuita nedzimwe dzandisina kutotaura paplatform ineyi.
Chanda kungokumbira for the sake of vana, because vana it's better vakure vaine a single parent vachipiwa rudo pane kuti vakure with both parents but vachiona mai vavo vachigara vachirohwa vachishungurudzwa. Ndikungokumbirawo kuti undisunungure, ungotambira hako madivorce papers, undisunungure, uite life yako. Chero ukaroora vakadzi 100 handina basa nazvo. Ndofunga ndakazvinyararira for the past 5 months. Dai usiri wakaudza pasocial media kuti takarambana, hapana ngachitombozviziva, ndanga ndakangozvinyararira. Ndiwe wakauya kupi kusocial media? And nyange dai ukazonzi waenda kune mamwe maplatform, inini pano ndo pane ndatogumira, handina imwe platform yandichaenda. Ndikungokumbira kuti ubatike, usevwe mapapers edivorce, tingodembura muchato, womuvha only life yako, ini ndomuvha only life yangu. Tisire pekuti mangwana tichazoda kuongana nekuda kwevana, whether varwara, whether vagraduata, whether vachazochata, tichasangana chete mukati meupenyu, kana kuti vachazofa tichasangana chete. Saka ndo chikumbiro changu chandiri kungokumbirisawo. There you heard it, viewers. Tafadzwa came, he spoke, I listened, you watched him. Precious came, she spoke, I listened, and you have watched her. What more can I say but just to say, chakafugidza dzimba matenga. For now, it's bye-bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.